All right, guys, ndati mutege vamwe mubate vanhu. Guys, listen, this is not my life. Ndandatorara, as you can see, I was already sleeping when I got a very, very disturbing audio yemunhu achichema, and it seems as if yes, Viki munhu mukuru. Then I would had to wake up intinomutswa anytime. Andisele ndokumbira mupine number andisele napina inamba, so ini ndofonerwa nevanhu anytime. Saka ndinotomuka sometimes nenyaya makozikozi mwe anenge achichema achirohwa nemurume, umwe achida kuzviuraya, umwe achida kudii. So when I woke up ndichidayira mukadzi yeye, it was very shocking and disturbing. So it seems as if this has been happening quite a while for some time, but I think vangu vachimbofamba kwangu vachifamba. Apparently I'm not the one to narrate this story. Zvandichaita inini zvokuti ndichatanga ndakuplayera voice note, andika after voice note ndozoedha mukadzi ndiyatondikumbira nemurume wake, tokumbira muende palive, because ndo zvainstructwa nemunhu wavaituka kumagrupu avaituka emagosti vari chikwata. Handi saka munhu wavaituka ndiye avati endai kwaTilda kana kwaMelly, zvamaituka papublic dzokerai papublic, because hakusina rugare, hakusina kugare, vakurumwa nemasvosve each and every day. Handitika hakucharariki. So it's not my life, it's not me. Kana munhu even akandituka, I tried ndataura naye zveshuwa, ndikamuonesa kuti munotituka iyi munotoza, I don't know, handidi kuziva story ghost rako, but tikazozvitsvaga togona kuwana kuti newe waitonditukawo munotukirei vanhu though. Anyway, regai ndikuplayire inhingirikiri the audio munyatsonzwisisa where I'm coming from. This is not me. Andisika inzwai, this is not me. Sorry, ndakuramba ndichikunetsai. Kuramba ndichikunetsai pamwe marara. SIS MELLY ndokumbira rubatsiro. Ndakufonera ipapo ndandotadza kana kutaura. Hameno kuti hangu ichanzwika here. Then next wakuridza riti. SIS MELLY, nyaya yangu yakadai. Pana tingati ndapiwa namba dzenyu naLizzy, akati ndikubatei ndogara ndichimboona zvangu malife enyu. Saka shamwari yangu yandisendera nhamba yakati awadi wambozama kutaura naSIS MELLY, pamwe vanogona kubatsira dambudziko rako. SIS MELLY ndinonzi Maitino, ndoita basa rekubika sadza padhuze nepamwe pandogara. Ndikati zvinhu zvangu zvakatanga kungonetsa kutanga muna December. Bhizinesi rangu ranga ndichiita zvinhu zvacho zvazvisingachatengwi, mumba kugara tichinetsana. Pandatanga kungonzwa ruoko rwangu rwekuraitwa muna December. Ndaitika namanheru ndotanga kunzwa ndine chinhu chiri kundifamba muruoko rwese. Manheru ega ega pese pandaenda kuda kurara, ruoko rwangu runenge ruchifambuka nezvinhu zvandisingatozive kuti zvii. Saka takazofamba nemurume wangu, akabva adzingwa kana nebasa chairo. Zvinhu zvedu SIS MELLY zvakangoti mbombombo kutange zvinhu zvekuromba. Kasvika pakunogara anonzi kutembisa, akachipadzima. Saka ndaimbopotawo ndichiendawo kumachechi, ndongoenda kumachechi akasiyana siyana. Ndobva ndatanga kuenda kumapostori. Ndaenda kumapostori zvikanzi zviri kuitika zvese izvi pane munhu akazvikonzeresa. Endai munokumbira regero munhu wamakatuka.
ngatanga kuzvinetsa chiti wandakatuka ndiani. Kanzi pane mukadzi wamakatuka, mukumbire regerero. Zvikasaitika izvozvo, saka ndazofunga ndadzoka kumashure, pandadzoka zvangu kumba pandagara pasi, ndatanga kufunga pane amai vandakatuka paFacebook. Zviya zvekuti paFacebook tine chitandara chionawo malaivi enyu amune muchiita chichi. Saka ndakamai avanonzi fungai maruta. Ndichazivi pane rimwe vhidhiyo raiitwa here hameno nenyaya dzavo dzavainzi vaiita wati. Ndobva ndavapindura zvandakavapindura, asi mai avakandikesa vakasvika pakuya chero kuinbox kwangu SIS MELLY vachindikesa zvikanzi uchafa uri rombe. Saka zvakatanga kudzoka mupfungwa dzangu, patapofamba futi pane mumwe muprofita kutembisa uko, tikangonzwa the same thing. Saka ndokumbirawo mutibatsirawo SIS MELLY, ndokumbirawo nemweya waMwari kuti munditaurirewo namai avo vandiregerere kana iri mhosva ndoripa zvangu. Indaiti paFacebook ndepekutandara but ndisingatozivi pane zvinoitika zvakashata. Ndokumbirawo SIS MELLY munditaurirewo namai vanonzi fungai maruta, hanzi vhuvhusoko. Ndokumbira mutaure navo vakumbire regerero, ndivakumbire regerero kana kuri kuripa ndoripa zvangu. Zvakaoma nekuti sometimes ndombogara ndivarota vachitangwa nda kundibaya nebanga. Apa ndoti ndikavafonera vakandoziva kuti ndina vadairi foni. Ndinoona kuti hazvibetsere ndikaramba ndakanyarara ndisingakumbire rubatsiro. Ndokumbira mutaure navo SIS MELLY ndimi yechikuru, vandiregerere kana kuri kuripa ndoripa zvangu. Vana vangu ndinovashandira sei kana ruoko rwako ruchidai? Ngavandiregerere, ndokumbira uregerero SIS MELLY. Right, maaudio there are quite a lot, but iye aripo kuzvitaurira. Saka azoenda kuna fungai, andituma kuna fungai. I went kuna fufusoko ndikapleada kuti aiwa fufusoko chimuregererai, because kubva January December zvichiitika kuzosvika iko zvino, that means anga nepride yakewo achifamba kwanga achifamba achifunga kuti zvichapera, but vari kungonomudza the same thing kuti dzokera. Saka anga achitoti hanzi again ndikuplayeresa ndamuedza panapa. Listen to this one. Ndinapindura apa ndaroshamisika because nyaya indoipa chipinde apa Pane. Ndini SIS MELLY ndini. Zvakaoma, ndarwadziwa. Ndakazvidemba SIS MELLY, ndakazvidemba. Ati saka chandakaisira ghost account yacho chii? Ndasina mbuzi kuti zvinosvika pakudai so SIS MELLY. Ndasingaizi kuti zvinosvika pakadai so. Ndadzidza SIS MELLY, ndadzidza.
kana zvekutuka vanhu pafacebook ndikatombobva pafacebook yacho vanhu zvise zviri nani. Handizoti munyama wangu wandakanyanya kuita ndiwe ngavaiti kuone vamwe vanhu vakawanda wani kusei vasarudza ini. Apa ndototya kana nekutorara kwacho ndototya manhera naye padenda kurara hamino kuti zvizvi zvinei zvekundifamba mazono dzinonguva ndakutombopota ndichirara masikati manheru ndichitya asingazoti pafacebook amusataniki akadai ichwa muri munhu mukuru zera reta pandinoda ndichivapindura hangu saka regai tivafonere vauyi. Oh, Shes Rose. Kushamwari kune vanhu vanotamba nejujuka, kune vanhu vanotamba nejujuka. Munhu wasingazivi, hanzi zita iroro rinenge richishandiswa iroro reghost iroro rinenge reconnected kumunhu anenge achishandisa that account. Saka vanotokutamba yavanokutamba nayo. Okay, last week up ndichakumira ngokuverengerai nyaya iri muWhatsApp inbox mangu, but unfortunately handakuya nayo kwamuri because munhu akanga angondikumbira kuti zvingoita kuseri. Anditika last week ndine musikana ari pano akauya muinbox mangu ndichakuverengerai nyaya yacho mirai adairetioni kana kuti pamwe kudarara ndanonoka meni asi anga achita hararika manje kana asingadairi saka nyaya yacho inobatsirika sei because muchembereso kwacho ndamuinvita pano ndandati naiye wachauye pano vataurirana sekutaura kwavanga vaita kuti ngazviende palive nokuti ndakatukirwa palive. Ndionoti achiri online here. Manje yakutika kawani kai. Yakutika kawani foni yake kudadzima kwa auye. Last week ndakaona pane musikana akandisendera in WhatsApp akabira munhu aishandira muzimba ari pano padiaries futi but handina kuda kuiunza pano antika nenyaya yekuti ndofona direct here chero WhatsApp chero akauya nenyaya yake achiti SIS MELLY ndokumbirawo ndokutumai ndikati kundituma kupi zvikanzi ndakaba kumba kwandaishanda handitika saka iko zvine kubva zvandaba ndikungorutsa mari ndikurutsa doro inasana mboma doro penyu wangu wese nyaya ndinayo ndauidhilita iri mufacebook muniki muWhatsApp mangu mira ngokuverengera nyaya ndikati indakafunga kuti nyaya yekutamba kai ndikati ndiani wakabira hani zvikanzi munhu angari mutonobva ndipa mazita munhu yaitore chamwari yamba Facebook ndobva ndaenda kumunhu yaya ndobva andituma kwanga andituma kwaka ndobva ndaenda ndobva ndati ko shamwari ndizvo zvikuitika kanzi aiwa hasati atanga ndikuda anza akabatuma iPhone tablet inonzi laptop ne 20,000 ndikuda zvinhu zvangu handisi kutomboda zvokutamba asati atanga. Okay, she's now calling. Hello. Could you say mushewedzera volume kuti tinyatso kukunzwa right iye aripo wacho funga yewacho chii chakaitika nai maini
ndisingazozivi kuti pakunzi enda unotaura palive nokuti vakanditukira palive kuti unoda kutaura nyaya here kati ingotaura iyo yafungai wacho because aripo so that iye ozotaura ari pane mifoni wobva wangokumbira regerero sezvaataura zvobva zvangopera kana achibvisa zvozvo zvakaita obvisa zvake zvakaita izvozvo. ndingati muna December ndinenge ndoita zvekubika sadza ndichitengesa padhuze nepamo. Kamuna December murume wangu basa rakabva rapera patatanga kutorarama nezvekubika sadza izvozvo izvo. Handizivi kuti zvakanyatsotangira papi zvakangotangira from Norway. Tinani tisingachatengesi timatengesera like every time. Alright. Ndobva ndazitanga kuti zvakatanga muna December imomo vandatanga kunzwa rukuru wangu rwekuraiti kana manheru zveshe ndakundorara kuita kunge rwekufamba kune pane zvinhu zvekufamba masvosve kana kuti kusvika tazofamba nemurume wako pandandoudzwa zvasandoudzwa kumasoro kasi tikumbire regerero nemunhu wandakatsvuka asi manguva chiri handinongozvifunga nekuti maituka muri vangani mamuri vangani ndaituka nditendeka zvako wanga usingaiti tag team ndandisina ndaituka nditendeka. Alright. Saka iwe vatukawo ava unovaziva here? Handivazivi ndisine. Saka waitukei munhu wausingazivi wakanga wangonakidzwawo neposti? Ngati zvakafanana handitairi tichiona malaivi edu amunenge tichiita nevamwe. Handi vanhu vanenge vachitaura vamwe vachikomendawo. Saka inini ndofunga ndakataura mashoko akanyanyoshaga. Alright. Okay. Vakati ndinenga Facebook vakanditi uchazviona. Alright. Mukatotukana kuinbox? Vakangonditi uchazviona. Ina handina kuzovatuka zvangu but vakangonditi uchazviona vaita kuti vari kundikesa nezvezvo. Okay. Saka iwe ghost rako rainzani irori? Mainini muda kupora muchagotyei hapasina chekutya apa chimadzidza lesson ka let this be a lesson to you and to other vanoziva kuti zvinogona kufadzisa muchagovhundukei handima kuti ghost rei muchashandisa zvakanaka kubva nhasi kana kuti mucharichinja mungoya direct musane nyaya dzekutukana navanhu kwasi munoti kuti siyana nenyaya dzekutukana nevanhu topenga here nhai mainini hatipengi munonzani ghost renyu rainzani ani Tina Emma. Tina Emma, okay. Handinyanyi hangu kuriziva. Magosta acho akawanda kudarika vanhu. Handiriziva hangu, alright. Saka ndobva zvaita sei paya? Ndatanga kurota madzimai ava. Vachitaura vari kuuya kwandiri vachitaura kuti vada kundibaya nebanga zveshe. Ipapo pana December ipapo? Zvakatanga muna December kusvika izvezvi. Alright. Saka ndakazoedza kutaura navo. Ndakada kushaya ndeti ndikataura navo ndikavafonera vaindibloka. Ndokumbirawo mamwe mafoni kana kuchinja line ndichifona vakandobva chinjimokota. Saka murume izvozviso haasi kushanda? Izvinezvi vanga vachiimbusha vanogadha pamoo. Vanogadha pamoo? Pamoo pandinobikira sadza. Una udzingisa nemurume wasina chaanoziva wakomana asingatombozoti mai vari kuoparita neghost account Facebook wona wadzingisa nemurume basa nekuda kwezvinhu zvisina nebasa rese mainini. Saka zvinenge zvichikuruma ruma izvo chingofambiwa nawo mazvozvewa zvakaoma. Saka vakati hazvigoni kugadzirika kunze kutoti watongoenda nokumbira regerero kuna iyeye mukadzi wakatuka. Vakangonditenda
Okay. Right, iye mchembereso kwachona aripo. Imimi fungai maruta. Namba dzakapinwa chifona ipapo mutaure nani nemuning'ina ari panoshu. Wedwe tinotadzira nasi tinoregerera muchemberesoko anditi zvakwana kubva December, January, February, March zvanyanya wedwe zvakwana. Chiuya muchifonai panhamba idzo muchemberesoko, fonai panhamba dzandakapina idzo. Tione tataurirana nemi, tione tichosana papi. Chifonai panhamba idzo, ndikukuona comment section. Fonai apo panhamba dzakaiswa apo idzo. Then tione kuti tadi. Yeah, I think isaka apa wadzidzei muning'ina apa chitiko chakadai ichi wadzidzei. Chiudzawo vamwe andi utori pa live chitongobva waudzawo vamwe nhingikiri vamwe vari pano vanga vane mfungwa dzekuvhurawo maghost ekutuka vanhu kana kuti maghost agara atoripo ekutuka vanhu. Because zvokuti hangu hanzi zviri connected zvokuti kwanza unoshandisa ghost zvina basa izvo. Iroro zita riri kushanda iroro riri connected kumunhu ari behind. Unongogadzikwa. Kune vanoziva. Vanongokugadzira chete but hey zvakangooma hazvo. Saka wadzidzei naye muning'ina apa pane chidzidzo chawatodzidza apa. Wadzidzei? Especially vanhu vasingazivi kuti vanobvepi vanoita nezvei vanodii. Zvakaoma. Right, muchemberesoko wacho ukafonai kanai. Fonai kanai muchemberesoko fonai muchemberesoko fonai. Lucia, even vanhu vanotuka vanhu cheko chaiko unozongozviti panozosvika pakungozoona wega kuti vamwe vanhu vakupenga paFacebook apa. Kwese takazobuda chitwedo wanakatadzira sorry henyu munoti ndaipenga. Ini ndakangoti ndingodlambu pai. Chillazi ndingozviwira pamujekerere andichina maene ndongotukwa everyday noshati neanotuka wacho achiri kunditukirei ina handichatukani nevanhu. Handichatukani nevanhu kana kudii handina kana skandari yandoita asi ndongotukwa nemaghost everyday. Ndinozvibvunza kuti vanonditukirei zvokwadi muchemberesoko ndoda kutombouyawo mumbonditaridza kuti ndapapi zvimbo vamborumwawo inangu handiti varumwe ndechida kuti kana vakavata vandione vakangovata vandione nokuti vanonditukira handichizivi everyday handina wandotukana naye handivazivi maghosti ndingapindura ghosti ndopenga here handipengi asi ndokuramba asi unotoona usina zvawaita unotoregwa picture yako vana guys ko vana kutoregwa vana vako guys uchipostigwa mwana asina chanoziva alright une dambudziko neni tukainini ko vana vangu ko vatezvara vangu vakafa kudhara moti munhu pakadaro pfungwa idzo dzikaedza kupinda cheko munoti unorega kuita zvaunoita ndoispenda mari yacho ndinozvifambira shuwa unozvifambira nyaya dzinozifambira makandituka 1 zvikakwana makandituka kundibvarura kundiita dhende 1 kundiita ndikaramba ndakanyarara because I knew at some point I was wrong. I deserved it. But nanhasi munoona muchingondituka inini seni nditori enemy of the state. Unenge ndichingotukwa chamunonditukira hapana handina wandatukana naye mwana wangu hapana paakwana handina pandapindurana nemi ndinenge ndichingotukwa handisi kuziva kuti munonditukire muchemberesoko fonai kana ndaisa nhikiri ndaisa phone number hatidzidzi haminoti hatidzidzi nemhaka yei no patisha jeki ndingatamba ndizvinhu zvakadaro ndandatorara ini ona ndandatorara ndatoita zvokutomuka ndichitoya pana honchero musoro ndandatozvivatira ini moti ndingaita zvinhu zvokutukwa ndishandiswe ndiyo kuzotukwa ndizoita zvinhu zvakadai pano kana ndimiwo handidaro ini fuso wacho kanhamba yakapiniwa iyo ngavafone nayi ngavafoneka varimo here mucomment section ambovaona mucomment section ngavafoneka nai muridzo weghost ndiye ari pafoni uyu ndiye ari kutaura pafoni ghost ranga riri rake muridzo weghost ndiye ari kutaura muridzo weghost ranga riri rake ndiye muridzo weghost iye ari kutaura uyu ndiye muridzo weghost iroro nai kana ndiseni ndobvirigwa mai mwana kuseni masikati manheru chandavaitira hapana wandatukana naye hapana just living my own life ndiri kumba kwangu kure ikoko kwacho unongowanikwa uchitukwa chawatukirwa hapana hakuna nokuziva kuti ndizive kuti ndiye maghost account. Come on guys, munoti unganizozvifunga cheko haugani zvimwe zvinhu vanhu ndimo munozotuma vanhu kuita zvinhu zvakadai handiti unless if makandituka I kept quiet ndikati regai zviva zvitaure zvipere ndikati I deserved it because maybe kama auyawo kama uchasingaperi
wokuti everyday nemunhu andisingaziva anenge ari kuamerica kuone ghost riri kuamerica kwatinenge tichikutuka ane ghost riri kupi kwasati wambotsika kuuk anenge achikutuka apa haundizivi guya kafeyafeya katipindura netiri feyafeya kwaibvuzandituka neghost kondeni kwari iyi ndiyo here nhamba iyi yelo alright ramba wakadaro bati wakada nduzama kuti muchembere iye soko auye panapa ndikuzama soko wacho auye panapa kuti muwane kutaurirana zvakanaka handina fone kumufoneresa muchembere soko handizi kuti ainde pini hello yes ndini muchembere soko alright nekuti ndanda kupindira ina but mufone newhatsapp pawhatsapp ineyo ndanda kusira but it's fine mushe alright kune munin'ina wauya uvedway handiziviwo nyaya dzenyu hangu handidzizivi but vedway akuchema vasikana regai azvitaurire vauya muchembere soko chitaura navo munin'ina ari palive panapa regai ataure vauya muchembere soko vachitaura navo handisi right mude handataura nekudhara nehama dzako rude taura zvaurikutaura ingotaura ndibva tangobva kukuregerera udakuregererwa chiwe taura nyaya yako ndakakuudza ndiri svikiro taura nyaya yako taura zvauri kuda zvese aiwa haungangoti ndikuregerere taura nyaya daidza voisi rako rakadzikira mwanangu kukuregerera pachii ndakatadzei my sister handiouya makufeno handifona na 10 yeye mufino ndikabva ndakarara kuuk iwo uri kuafrica wandiri kusouth africa handisi kukuregerera my sister ndida kuti udzidzise vanhu vese nezuvo ndakararira muchituko ini ndakanzi mbavha pano pafacebook uri kunzwa iwe uri kunizwisisa akateerera just that kuti ndofunga kunetwork ndakatukwa ndakaitwa body shaming pano pafacebook nevanhu vasingazive anything ndakuudza nehama dzako handifona nemurume wako athink mamuri 3 pa3 we ndikati no ndida kuti ende pafacebook handisi kukuregerera ndida kukushowa vanhu vese pasocial media ndakakuudza ukandituka uri ghost ndananga iwe I'm going to kill you kana waka murume wako angataura naye achanditsvaga kuti wizi muchembere soko aiwa muchembere soko ndokumbirawo aiwa muchembere soko takukumbirawo aiwa muchembere soko aiwa muchembere soko hamuna munhu akaita live achindikumbira ndine 40 people mazita ndakanyora muno muuk ndine 30 muri kunzwa usanditsvange uri kunzwa muchembere soko mirai muchembere pafacebook apa pandaiposta chinzi mbavha inini ambita uri kunzwa ambita udziwokuzokakuamuka ndakaudza vanhu vakaseka vakati svikiro remhanga mama ngavamami I want you to suffer. Masosha ari kukuruma uchamama uri kunzwa muchembere soko muchembere soko right muchembere soko please mati mukadzi uyu auye pano kana twatilda nditi akaopta kuya pano chimiraiwo kanditaure chimirai nditaure mirai chimbondipewo mukana nditaure handiti akauya pano
muchembereso mistakes evanhu anoitika. Akatukawo achihakira asingakuzivi muchemberesoko. Maghost akawanda anotuka vanhu apa vasingazivi kana life dzedu. Unonzwa achitaura zvinhu zvasingazivi zvabva nekupi zvichienda nekupi. Utoona vanhu vachimhanya nazvo. But muchemberesoko zvakwana vedu we. Muchemberesoko zvakwana. Ndokumbirawo hangu. Aiwa muchemberesoko ndakatukwa zita rangu ripasocial media kunzi mbavha inini yandisina kuba hapana mupurisa akauya kwandiri. It's nearly 4 years handina kubvunzwa nemupurisa nenyaya yejenasi yekuti ndatenga Range Rover. Zimu rangu raakushanda muno muuk vanhu vachama. Tokumbirawo muregererei vedu vemuchemberesoko zvakwana. Maghosti atodzidza akawanda vedu vemuchemberesoko. Aiwa chimuregererai vedu we. Abuda musaga wani. Handidi kupesana nemi musarambe muchitaura handimeni. Urikuzwa? Handidi kupesana nemi. Musarambe muchikundi problem. Handituke vanhu pasocial media. I always tell people kuti inini zviri pandiri handidi noise. But ndakaprovokwa last night. There's a ghost rakauya rakandituka. Murikunzwa? Ndiri sikiro inini. Ndinoda kutadza vanhu mapa mukadzi uri uchashura chando. Urikunzwa? Uchabuda dhodhi nemunzeve. Saka ndiye akakutuka here? Ndiye akakutuka here gari wani? Ndati ndine 40 vanhu vandiri kutageta and I'm going to call their names even if they want to call British police. Call them now. Please come and Yambi, I'm coming to your grandchild. Wemwana wako. Please come and Yambi, wakapata 32,000 yekampani yangu. Sosera mkampani yangu. Masela. Iwewe. Anoziti yo Masela anogara kuBampton. I'm coming to you. And ndikuuya kumwana wako. Ndida kukutaza emapower zangu. I've been quiet. Muchindita bezi pa social media. Ndadanana nemkomana wangu ya calling me names kuchembere. Now muchamama. Vamwe vachakumura kuda mboro pamhanza. Kubuda mboro nemateni. Nini mchemberesoko. Ndine hama zangu. Dziri pa social media nekwamaruta. Vanozwa kuti svikiro ripandiri ndiri. Ava vana musendo ava vakati vakarepwa neni vasina kuenda kumapurisa musendo uchatanda boso muUK. Ndakuda kutadza mapawa zangu. Vanhu vanetsa kutuka pasocial media nembuka idzi. Inini wese akatukwa wese ane dambudziko contact me ndikuroyere vanhu. Uyu mukadzi uyu masvosve wanditaridza iwewe zviri parwoko pako mablisters. Obhoti uri kumama. Ndiri kuda 40,000 rand. Unesa kwamelu 40,000 rand. Ndiri kuda mombe 2. Ndiri kuda mbudzi 2 kana uplezvo zvekukupa 5 days you're going to die. Muchemberesoko munotano musadaro vasikana muri kunzwa kuti business harisi kufamba. Pandaichupa inini vanhu maise. Nesu taituka wani muchemberesoko nemaghost aya. Taituka wani but imotandi zvinotora munhu ane chivindi kubuda musaga kudai. I'm going to kill people. I'm going to show you my evilness. I'm an evil person. And I'm going to be evil. Wesakatuka ibina namadam boss uyai anamaititi vanhu vakakutuka uyai nemazita zvodakuvamanisa masvosvata varuma nduti tavaruma nyoka vachadziona mba mavo ndinoti muchemberesoko. Eish, alright, muchemberesoko ko tadi kudai. Nai muchemberesoko tadi kudai. Uyu moroyo nora uyu wamakanga maroya uyu motanga panyuwani. Mochi uyu akumira negerero mochi muregerera uyu. Ndauza hama dzake masikati andita ndibita ndida kumuraya mukadzi ndamuudza kuti I'm going to die. Ndauza hama dzake she knows. Unless akakuisa 30,000 in your account tomorrow oenda kuZimbabwe unopa baba wangu 2 mombe. Baba wangu is on deathbed at the moment vari kurwara. Ndape hama dzangu dziripo panapa 2 mombe 2 mbudzi nehuku jongwe nesheshe zvakadaro ndapedza nazvo. Ndikuzvida ndikumupa 5 days.
Murume wako aripi? Enda kubasa. Hesh, manje muri kuirirana here mumba zvakadai zvichidai so? Hamusi kuirirana? Kuza kuti mabasa ezvinhu zvako zvawakaita kuFacebook. Yo? Manje toita sei kwai kunodiwa 30,000 nembudzi mbiri. Kwai nchi nembudzi, kwai nechi nembudzi mbiri. Saka unayo? Adona manje chaitika. Yama one. Angoitawo munyama yake uyu totukwa nevanhu vakawandisa. Uyu mukadzi angoitawo munyama uyu. Uyu angoitawo munyama. Princess Clarice ka? Isusu neso tiri prayer warriors. Tiri pano mchona takadai so. We are powerful prayer warriors. Asi daily uchingomukwa unogona nguwa kuti kwai wanga uchitukwa uzvikunzwa naitike. Saka unoti Mwari havandioni. Unoti Mwari havanzwa muna matu wangu everyday china matati muna Mwari. Ivo vanhu vanenge vachituka vari behind maghost account ava Mwari ndiva nani? Pane munhu ari kufona. Hello? Sanoti Mwari havatidzidzi, havatiunzwi. Hello? Ndaona mistiko. Mushi abva pamatofona emi mabva adona. Ya. Mati, ndadzoke. Makumuregerera here Muchebere? Handisi kuregerera anyone ndati tine vanhu 40. Vamwe ndiri kutageta vazukuru vavo, vana vevana vavo. But pavazukuru manje muri kukanganisa ndozvatiri kuchema nazvo kaMuchembere sokuti vana vedu vanopostwa paFacebook vasina chavanoziva. Andimeri makamboita live here, makamboita live yekunditi ndiregerere musadaro andimeri ndokurespecta. Mukadzi uyu auya kwandiri ndikamuudza ini ndikaenda handisi kuregerera anyone. Ene ndiri pano even mukomana wangu Kaspa akandifonera handisi kuregerera anyone ndoda kuti vamame. Aiwa handisi kuti muregere ndikureva kuti panyaya yekuti vapamuri pane vamwe vamuri kuti vana ndiri kuti vana hatitogara shaura wani kuti vana it's a no go area. Inini I didn't enjoy my birthday. My birthday rakavhiringidzwa. Handimuruzwa nevaroyi. My birthday. Ngavadzose birthday rangu vobhadhara mari dzandakabhadhara madj venyu everything. Pano pasocial media kana pasina pane hondo. Pane rufu. This is the beginning. Mukadzi uyu masosha achamuruma. Meche yake icharuma Harare nemurume tamudza masikati nemurume wake. Vanhu vanjaira kutuka vanhu pasocial media vachitiita inini vanhu vainditi Muchembere fake ndakuda kutadza simba rangu. Mangwana muchafonerwa neumwe mangwana muchafonerwa. Vanhu vachakufonirai vakawandisa. Zvino vanondifonera inini vagosta anenge ofonera inini futi zvewo number 1 enemy yavo yavanonga vachituka every day. Iwa ndisingazivi kuti ndakavaitirei. Ndakasava challenge kudhara kuti nai vedu wei magosti. Kana makatukwa nameni kwamuuye here tikatauriranawo raiti. Muwane sori yacho yamuri kuda kana makatukwa nameni magosti. Ko munoramba muchingondituka makahwanda zvinondongopindura benzi here. Ndine n'anga yangu yekuMalawi yakapenga. Inokupa kana nyuchi chayo inokuragara everyday kakuruma rurimi kudai. Ndakataurira mumwe munhu ndikati stop talking about my name. Akandiita dande. Nezuro ndakataurira munhu ndikati okay, I'm going to show everyone my powers. Vamwe vachaona cards pamba pavo dzichidonedza letter muno muUK dzine zita rangu nesurname. They need to come to you. Ndinokutadza vanhu mapowers angu. Ndaneta nevanhu vanondituka papedzo. Handina munhu andakabira. I was trying to help people. Anditi daidzai mapurisa emuUK auye pano izvozvo. Auye because handina munhu andakabira. Majera kuti munhu mbavha muroyi hure satanist. I'm going to be the satanist. I'm going to kill your families. I'm bitter. Ndiri muroyi ari bitter.
but zvinozonya pafeya zvazvo ka pafeya truly speaking ka hold on. Priska mwandiambira dzosa 32,000 yangu iri muaccount mako yecompany yangu. Mwana wako mukomana anogara muno muCovent. I'll give you 15 days. You come to me. Ndataura pano pa live. It's not a high thing. Mwana yeye uchamuna akazara masosve kumeso. Ndokuti dzose mari yangu. Andibatirwe zvinhu. Andisi munhu wevanhu vamunoira paFacebook muchiti wadai usina evidence. Makandivenga because of Range Rover, but I'm going to kill you people. I'm going to kill people. This UK. Kola mapurisa enyu now. Mapurisa emu UK. Auye pa number 56 Gerard Avenue. Auye adilene. Muone kuti auye mapurisa munotaura. Purisa. Achenda mujeri. Tiri inonzi muchembereso. Ini ndakukutadza mapower zangu. Deal with yours. Ndapedza handimene. Ndiri kuti nayo maghost ngave let it be lesson munozozvinyanya maghost accounts munozozvinyanya take nevanhu vamusinei navo vasinei nemi vasingatauri nezvenyu muri kuti makawanda behind ghost account but every day you got certain people that you are targeted vanhu vamakato inenge yave hatred hakusiri social media yekufara yaya inenge ya personal hatred okay uri kuita personal nemunhu uri kutuka every day paFacebook do you know the person no you don't know ndikakireta nyaya yangu nhasi izvo zvingadangoti ndaine nyaya yangu shante umpaso uyu zvikazodai makutoitora makutofamba nayo makuto zvinhu zvisipo zvinhu zvokunyipa ende hamuzivi pekugumira munotora vana vevanhu chaivo chaivo vana you post kids vana vatiri kutaura kuti vatiri kuti vana it's a no go area kana une problem nemunhu chitukana nemunhu pedzana nemunhu waruda kutukana naye vana siyanai navo munobata vana hamuna pekugumira vanhu vasiri kusocial media mafeminism vari munotobata kwese anditika hazvizikani kuti ndimanani kana kuti chii alright fine munatira kuti about behind the ghost account there's a human being aripo and kana wakatukwa nemunhu iwe ghost uri kutuka munhu every day uya kune munhu uri alright uya kumunhu yeye kuseri inini ndakagumbuka wakandidai anditika sorry inopodza zvakawanda munhu wokuti aiwa vasikana sorry henyu anditika takazviita mufungewo kudiwo sorry vanhu vari kumirana regero but every day munomuka makuseni take nevanhu daily take nevanhu zuva rakasikwa namwari rega munotomeka sure kuti muri kuterrorize vanhu somehow henyuka musatukiwa nditi vanhu tinowanda kuti ukachiita mafasting 3 days Chete mwari tinomuziva tese mwari tinomunamata every day tese mwari tinomuchemera uyu ini mwari kana ndikataka kumuchemera ndichifasta ndinochema ndinobuda nemadziwa ndigorata pasine dumbu ndigodii ndichinamatira mwari kuti mwari muri kuzvana zvikuitika I think inini dzangu mhosva mwari makatondiregerera ini ndakaya kwamurika ndikati ndiri mutadzi mukandiregerera ko ava vari kuramba chingotake every day kungondinyora body shaming yavanoita ivo vakawanda kane maghost mina ndidzidze vanhu handimeli one thing chandinodzisa vanhu inini hambita handi kuda mukadzi kana uyo imbwa yanga iri pamuriyo yandataura nayo nemurume wacho nehama dzake masikati ndikavaudza kuti endai palive handisi kuda kutaura nevanhu ndinoda kudzidzisa vanhu vakawanda today ndinonzi mushembereso vanhu vazhinji vanonzi handiripisi handimeli chinonzi chivanhu chinhu chakakosha muri kunzwa kana munhu achindoita akakosha chivanhu hausi muroyi but kune vanhu vane mudzimu yavo isingade kubatwa uri kunzwisa ndimene ndakabvira kuudza vanhu kudhara ndikati inini musandibatire dzinza rangu vanhu vanoziva kwandinobva kwamusana sekuru vangu ranga risvikiro ndakaudza vanhu kuti musanditukire baba vangu izvozvi is on deathbed handidi kunyebera vari muparenyatwa vanhu vanoziva but ndine svikiro riri pandiri vanhu vazhinji vandiri kubatsira muno muuk vanoziva but vanhu vangu vachinditora nekuti ndakazonzi musendo akazoya akati wakarepa vanhu wakadi nyaya isiri kumapurisa wakanzi wakaba vanhu wakabira mari zvimaposti zvavaisa handina mupurisa womuuk akandiingira this is the 4th year handina mupurisa akandiingira vanhu vandida kuziva ndavagoogle madzimai akatendeka pacompanies is still there companies yangu muchembereso mirai aiwa munotaura mirai ndingopindura munhu mungotaura inyu semimoyo anonzi semimoyo handina chandinofarira shamwari pakurehwa kwemunhu handina chandinofarira pakurehwa kwemunhu semimoyo but munozviwanza mirai muchemberesoko munozviwanza muri maghost account iwe semi behind the person who's behind that ghost account were you hate wakarwadziswa here iwewe nameli wacho
semimoyo wakakana kuti iwewo paunongochituka uri kungohakira inini the person vandakadhila navo vangu inini I dealt with them I came ndiani ndipi ndiudze one celebrity kana one munhu pafacebook pesa vakamboti aita mabororo ake akaita akauya kubva kune even maadmin achokunzekenzenge anga asiri 1 kamaadmin anga ari 6 7 handika akabuda akabayila button angati vedu wekune wese wandakadai so not kuti paita mashoshari mamunhu kana kuti paita sei vangani vaunoziva I paid my price right saka iwo semimoyo anditika kana if you muchitora advantage yekuti just because mune maghost account you go around terrorizing people because wakazodai let them speak for themselves not kuti wo utelo yaravo inini vangu I spoke to them ndakapindura ma-inbox a lot of them I spoke to them vamwe vakauya pa-live straight pano pa-diaries kana chinyepa ma-diaries itini tikunyepa ma-diaries kana chinyepa mwe account kavhura live yekuti guys kana aripo anoziva kuti akatukwa nene ngaauye pano people they called in and we made peace andinani wandinoti uyu nhasi kunze kwenyu munenge makamira imi muri maghost ana semimwe makuzomira kutaura nhasi handifarire kuti kwai pane munhu aroyewa but zvanyanya maitiro enyu anyanya handina hangu handiri kuda kuroya ghost ndikupindura semimoyo yakuti hanzi it's not about you ndiwo wataura nezvangu semimoyo you spoke about nesimeli mafara handifarire panoroyiwa munhu but this should be a lesson iwo uri ghost zvakare unotuka semimoyo tinokuziva this should be also a lesson to you it's wrong kana wakatadzirwa nemunhu enda pane munhu handitika muende kune munhu yemunotaurirana handiti enda kune munhu iyeye handiti mana butle chaks vese ava iwewo wakamboitirwa wakambobrekerwa marriage yako here butle chaks don't speak on behalf of other people mira wakazvimirira iwewe aripo here wakabrekera kana kuti waunoziva noti marriage yako yakabrekwa uya naye one kana kuti munongotaura muchispeculator what difference are you making imimi maghost kwamunenge muri koko what difference are you making inini I was coming as I am I never used a ghost account even ukadzenda mudza I never used a ghost account I would come as I am and I never owned a ghost account in my life because andigoni zvekuta log in I'm very down nyaya dzetechnology log in log out and log out handizvigoni ndinongoda ingoya feya sezvandiri handitika ndaingoya sezvandiri feya saka izvenyu who is evil now mirai mchemberesoko mirai tingoipedza nyaya ikawani atori evil ndiani right now that was closed and the people who came out clean right now vanochitombera zvakanaka and you guys makati alright vanhu vadestroyiwa handika vadestroyiwa kumvengevenge let's go and you are doing even far much more waste times 3 mukuita zviri waste times 3 zviri waste zvamuri kuita you come here and say kuti this nikikiri yakazodai vana butle dzikamai mugare pasi you are doing it times 10 imimi zvamuri kuitaiko zvinezvi it's even worse zvamuri kuita imimi samanga zvinorwadza rega muchembeso kuvapopota inango ndikukumbira kuti mukadzi yaregererwe but at the same time we need to speak about it because maghost asauya pano achida kuzama kuataka handiti ngavasauya achida kuzama kuataka nekuti muchembeso kutaura nyaya yavo kuti voda kutora dzimwe nyaya dzakudhara dzakapfuura dza2019 and 2018 moda kudzosa bheki pano aiwa tataurai dziri kuitika izvozvi muchembereso kotaurai nai let me tell you musatye nemaghost handichanyangu handivakwata ndabasa navo but it's wrong now kana munhu akuuya achibhega kuti ndakaroyiwa but munochuza ghost one handimunzwa because vanhu vanogona kufunga kuti its trick uya ari kufambwa nemasvosvo munochuza ghost one ghost vanhu vari kushandisa maghost your name rauri kushandisa even ndakashandisa kana kuti ndoti mboko something anditi nepicture endaisayo it connected with the spiritual thing kune vanhu vanoziva zvechivanhu spiritual things kune vanhu vanoziva zvechivanhu tinongoconnecta picture waisa even wakaisa picture yeruva nezita rawaisa iro rinonobata zita rako nemudzimu wako ndosaka muchiona vanhu vachitaura kuti mudzimu wakakosha vanhu vari kuseka vachiti hanzi manju dzemuvhura manju dzemusweti usaseke zviri kushanda vanhu vari kuuya maghost aya inini ndikada kukudzai maghost esa ndokudzai mazita izvezvi ndikada kuvataura izvezvi ndokudzai one neexample yezita raari kushanda kune munhu andataura naye masikati ndikamuudza maghost esa aya
Alright. And stop using ghost account. Alright, mchemberesoko yemagosti hoboita inzo ngatidzokera kunyaya yemukadzi uya tambopedza shungu dzedu tatombopopota kuti tikapedza shungu tikataurawo zvakatida kutaura tikapedza shungu ngatidzokera kumukadzi uya uya mchemberesoko chizorai kamwoyo wenyu. Handisi kumudzorera mwoyo ndakatupa hange mukona nezuro inini mukomana wangu akatorwa ndataura nyaya yemuchato wangu ende ndiri kutozochata muchato une 100 people. But munhu akambatora picture akaenda kumaghost group renyu iro ndine maghost mamwe ari very lovely andotoziva asi ngandituke vanhu vakatanga kutuka mukomana wangu inini muri kunzwa nenyaya yekuti ndaposta muchato wedu hold on number yakapinwa iyi number is pinned handisi kumuregerera ndoda kuti aite live achibuda ndamuudza masikati nemurume wake neatete vake vandiitira conference over the 3 ari kuti ruoko left hand rake raita munati unozwa kuti ukarumwa unoita namba dzakapiniwa namba dzakapiniwa saka handiudza but ndamuudza kuti the whole board ndati ndikumba 15 days ndikuda mari iri kuya in your account obata hama dzangu ndikuda mombe 2 dzinotsika ndikuda mbudzi 2 ndiri kuda jongwe nesheshe kana achiziva zvandataura nako kudhara ende zvinhu izvozvo zvinofanira kudzoka pano padhari. But mukadzi uyu akutaura nyaya dzanhingirikiri muchiyemberesoko ari kuti nyaya dzakaitika muna December hadzisi dzaiko zvino wedza zvakaitika kana 2010 oro zvaitika nawo ndakaudza vanhu inini ndiri munhu anoregerera vanhu vanondisira ndituke vanhu handisi munhu anorwa nevanhu letu kana musiri kubhilivha ndandichati bheta murume wacho nanzi ari kuita zvokusigadha motikari zvokugadha pamall ndandichati murume wacho ataure munzwe muti munzwe mumunzwe achitaura ega murume wacho kumba kwacho munzwe ndokuti mubhilivhe ndokuti mubhilivhe inini pandikuudza kuti ndakaona nyaya yelast week yekunzi munhu ari kurutsa mari ndakati hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika nedoro kusvikira azopinda muinbox mangu inini is just ndo zvandokuudza inchiti dzimwe nyaya ndiuinadzo papublic kana dzisina kunzi zive papublic takadhila naye kuseri kubvu kana chinyepa madhimini ngatauro ndikunyepa maybe probably musikana yari pano kana kuti ndikufonererei mukadzi wacho muzvinzwire mega ndine nhamba dzake akamugadzira wacho ndikatumwa inini ndikakumbirwa inini kuenda kunotaura navo mombe 5 dzakaenda I think pane 3-4 days mombe 5 dzakatinwa kwanzi kunonzi kuiko uku kusedhe kundevele kunonzi kuchi kunonzi kuchi iye ngaudze picture yake timuroye nawo manherana yadzoke kwamuri mangwana vanhu vari kuti ijoku musemberesoko saka ngatisanei nazvo vanzi ijokes maita drama saka ngatisanei nazvo because ndingamira na11 o'clock mukadzi mukuru chokwadi maona mabeko anga chipurapura pa ndichimirira drama rakadai so this is a true story guys haisi nyaya yekuti anzi ifeki kana kuti chii aiwa papini iye haana nhikikiri haana picture pafoni yake apa inini handana undipa zita angofona haana undipa zita inini angofona nhikikiri angosenda mameseji nedirect mira ndivataridzi pamwe ngakuita vanhu ari kufunga kuti kuda maskiti aisi skiti ushu nenhamba yake iyo kana kune vanoti ndikunyepa torai nhamba mufonere iyo nhamba iyi kune vanoti ifeki zviri zvakadramatizwa torai nhamba iyi hanzi kusoma aiwa kusi kusoma bhula saidhi renhingirikiri saidhi reblawayo iyi nhamba iyi torai nhamba iyi mumufonere mega torai nhamba iyi iyo nhamba iyi torai nhamba kana muchiti ari kunyepa inyaya yekunyepa torai nhamba iyi torai nhamba iyi aiwa mukadzi asipo palive vanhu ndo vari kuti idrama ushu torai nhamba iyi iri pamusoro ishi mumuzomufonera mega kana muchiti ndezvokunyepa ina kuda kana unless kana varonga vega kuseri kana varonga vari 2 kuseri ivo muchembereso kwene mukadzi uyu maybe but ini pauya mukadzi kwandiri seemed genuine ndisingazoziva kuti varonga here ivo namuchembereso kwayo kuti vauye kwandiri vandiitisewo handizivi but kwandiri ini pandataura nemukadzi ushu handitika nemurume wacho before aenda kubasa ka yanga itori nyaya ndisingaziva kuti maybe kudai drama handizivi hangu papa handidi kutaura zvandisingazivi handidi kutaura kwandisina kuswera ndakufa panapa alright
vadhila vamuri kuda kuti vadhiliwe nawo ndavawe nemadziu but thank you so much nekuuya palive. Mukadzi uyu anachidhila naye kana asipo kune vamwe vachauya futi. Mune mavhi 11 here anga achitaura nemi avangu vachitaura nemi achikusenderai kumessenger. Pavanenge vachindifona ndakudza kuti vangu vachindifona ndinawo ndinokupai. Don't worry about people. Whether vanafunga kuti it's a drama whatever, we don't want to prove to people. Ivo vanhu kucholocho Ngaya andichallenge ndidhile naye tonight. Anoya mangwana pamoja. Muri kunzwa ndimene? Yeah. Arikuda kundichallenge apana apa palive ngauye zvaari. Even uri ghost uya nezidara rako ndidhile newe unodzoka pana palive uchitaura ndidhile newe izvozvi manhirano. Handiravi ndikuenda kubasa mangwana but handirani ndinenge ndinewe. Auntie Melly, thank you so much. Mukadzi uyu amama. Handisi kumuregerera antiwa kamabheki azoita comeback pamuri nezvinhu zvandiri kuzvipesa. So muda tugonzi simene ndo kapuwa mombe dzine mari imi. Ndirege muda kuti ndigotaka kunzi zvakadliwa na sisimene zvakadliwa na mene ndiye munyama ropa rangu rakananzwa neuku kune yauchinzi ropa riya rakadli kuno yauchinzi huku dziya dzakadliwa na meli nemajongo enyama muchara iwoyo. Handisi kumuregerera antiwa dzoka nezvinhu kana mareceiver mari achataura nemi. Regai, alright, regai ndikukatei muchembereso kwanditrai kumufonera nekuvideo call mukadzi uyu. Mirai. Regai nditrai kumufonera nevideo call wataura chokwadi Koni. Mira nditrai kumufonera nevideo call Tony. Mira. Unless ndiri kuitiswa maybe. Nandizivi. Mirai Tony. Hands she's on another call. I think pane vari kufona. Ndofunga pane vari kumufonera. Hands she's on another call. Pane vari kumufonera. Mirai to try her again. Arikudropa. Gondidropa ndiri kuda kuzama kumubatsira futi. Nditi honai. Unless maybe inini ndiri ndikudi. Unless inini ndiri ndikuitiswa maybe. Unless maybe ndiri inini ndikuitiswa maybe. Maybe I don't know. But as far as I know, ndo zvauya kwandiri nachitaura. Amona tatotanga andivinga nguva iyi. Na 10 manhera nayi apa nomuri kuona. Hanomuri taya nguva yapa. Na 10 manhera nayi. Ndo pauya. Unless ndiri ndikuitiswa handiziviwo. Handizivi. So ndo nyaya iripo handiziviwo manje. Mira ndimboenda kune machata kana ndiri ndikuitiswa maybe handiziviwo. Ngavataure paruzhinji zvinzwike. Munotovaudza ngavasitope kuramba uchindifonera zvavari kundiita maprivate number ari kundifonera. Handisi kudaira maprivate number, ndiri kudairi live. Ngavauye vataure zvavaita kana kuti muplay audio yavaplay vouya vokumbira regula ndotaura zvandinoda kubhandirwa. Ende vakawanda, it's about 40 ladies. 40 kuno kuUK, South Africa, UK and South Africa. Vatotanga so ndida kuvakuvadza kuvatadza kuti inini ndonzi muchemberesoko. My name was tarnished. This is the time. This is the first one. Vamwe vari kuuya muchagara muri busy neni padiaries apa. Ndinonzi muchemberesoko. Ndo audio yavanditumira pandati pane mukadzi auya. Ndo audio yavanditumira. So unless maybe ndiri kudlaliwa ngami, as you are saying, if you are saying kuti ndidlaliwa nami, maybe handiziviwo. I don't know. I don't know. Because chimukadzi aenda kumufonera wachabati phone. Saka nasingabati phone zvinenge zvichi. Handichaziviwo manje. Handizivi. I don't know. Cynthia, I don't know. I don't know.
hello asi wararai okay vanhu vari kubhilivha vanhu vasi kubhilivha vari kuti hanzi pamwe inyaya dzamasota naiwe muchemberedzo kwende zvekunyepa izvi now ineniwo ndatira kuita vhidhio ko kuti ndikuone hausi kundidayira saka ndakutobhilivha pamwe kuda mukutitisawo shu ewa ndiri kuita nachitokuita whatsapp inini kuwhatsapp nachitokuita vhidhio ko inini wanga usingadayiri kuti inini at least ndikuone iwewe ndaswicha dayira toni try kuona kuti pamwe tikuitiswawo imameni amen inangitandoziva ndechekuti gaitiona kuti anofona bhekeri inchandinoziva ndechekuti gaizika but still all the same anditika hatizvirambi zvinhu izvi zvekuti pamakore munhu wese most noti wese hedu tingangoti noti vese maybe 90% yevanhu anditika takahakira shuwa takaita zvakawanda takatuka tikadii tichiti social media but inozosvika imwe time yekuti unongozoona kuti this is not worth it anomaona azvizonakidza zvidini ende kune vanhu vakona imi hamuoni perfect example yamasimba naimi tingorai pane mukadzi itoti pamwe kuda ndikuitisiwa hangu handika vanozivana iye namuchembereso kwake ko zvana masimba zviya munoti chii nazvo zvana masimba zvo zvamunoti kudii nazvo mozviramba here kuti Facebook kuvanhu vanorayana nenyaya dzefacebook mozviramba zvinhu zvamunonyatsongoona kozoti vangani Megi kana vakatogara kirikiri mwari kumba meno news dzavo dzavari kuona vakatogara anditoona vakatogara Megi masivanda don't worry vakatozvigarirawo vari kuona news dzavo andoona chipinda manje manje anoona tese guys most of us tingangoda kunenedzana nekupanana mhosva kuti nhingi nekuseka kuti nhingi we are good at pointing fingers at each other but at some point tese there are people and there are people that we hate at some point whether we like it or not is the truth but we are good at pointing fingers kuti iwe ningi because ningi aita zvamaiona anga ari paspotlight handiti but a lot of us guys truly speaking a lot of us makaita mumacomments enyu mamaitukiremo muya muchidini you hate a lot of people mumaitaura vamwe ndimi maitoita nenyaya muri mahaidhi handiti maona vamwe ndimi matinda nenyaya muri mahaidhi muchinda nenyaya kumagroup akasiyana-siyana muchipa maadmini muri mahaidhi achona but nhasi ndimi munenge muri quick to point fingers kuti zvakadai so but chiri kuitika guys ndechekudai soka zvinhu zvakadai so kana zvaitika ka let's learn kuti vanhu varegererane mutaurane muregererane this is not right guys kana takusvikapa pekuti takuda kukuvadzirana Facebook na kuroyerana Facebook reflections ndakapina number is pinned varida kufona number is pinned fona ipa number dzakapiniwa idzo fona ipa number yakapiniwa fona ipa number yakapiniwa but imi guys what I taught moti muri kuti masimba I mental health anditika alright kana masimba iri mental health guys vanhu vangana munoona vanotota kunge vasina kukwana paFacebook apa vamunoona imi vamwe vacho munoti chii vangani vamunoona imi muchingoonawo muchidarika kudai muchingoonawo muchidarika munoti chii imental health futi imental health zvakare vanhu vangana munoona kuti uyu something is wrong uyu something imi muchiti entertainment ka imi munoteti chingoti hedu ya entertainment ani mazviona but paentertainment iyoyo mukazoda kunyatsotarisa ka kunotona vamwe vanhu kutoti chika aisi entertainment true zvako lidi kangozi that's what I'm trying to say kuti fighting people is bad I know we all have done that handika we all have said nasty things and do zvimwe zvinhu zvisingatoiti handitika
but we repent. So we are all sinners every day. And I believe hakuna mna singa kwanza kuregererwa. And it guys, hakuna mna singa goni kuregererwa. And it, but yekuti every day, also ngoda kuna mwana mtu tunenge pa Facebook kuti uyu kutopenga uko. Animona uyu akatofungwa kunga katoreiwa kupenga uko. But ime mchungoda kuti chi? Ime mchungoti entertainment. Entertainment. Na ipani vari kufona here. Alright, nai ngendi wafona ribekitinzo. Hello, ndaona feast kweli yenyu. It's anti-Selina. I think phoning ain't any problem. Sure, kana wachiwana chifuna. It's my drugs in the long run. Ndandilongo testa phone Chete. Oh, alright. Iri kuita iyi. Inenge isiri kupinda zveshu. Vanhu vakaflika zvamaita nofona back. Yeah, I think so. Inenge any problem. Okay, thank you. Alright. Right. Itai guys mukaflika, mukafona mchiflika ndokufonera back. Number dzandakapina pasasidzo. Asi mimi mbondiudzai wangu masisters angu nemabrothers angu mimi nevana vedu pano. Saka munondudza kuti kutamba tese zvakanaka kunotoramba ma-comment section. Comment section kutamba tese zvakanaka kunotoramba. Kuti tingotamba zvakanaka mukasikana konzi mongoti iwe mopesera maseka. Animona. Sorry. Kutamba mese mu-comment section zviri kutoramba naye maZimbabweans, ma-sisters nemabrothers angu zviri kutoramba. Kuti timbotamba zvakanaka I know kuti hatingawirirani every day muma-comments and tinogona ku aiwa vari kufona paWhatsApp mai yatezi vanofona paWhatsApp tinogona kuna ma-comments mokona nenyu ma-comments mopesera maseka enyu moparadzana different ways zvinoramba here asikana every day kungoita maleve kuti tingotuka vanhu kana ndimiwo guys handisi kuzviramba right gai timbotura vamwe I own up to my own mistakes guys ndimborambi inini zvangu ndozvimiririra. Hello caller. Mushe kanjani? Bobo. Ini kai, sisi kwa kutora chalo. Network yake. I know it's social media, but we say we can't think the same, but it starts with you and me. And vanhu vakaona iwe nentambo tikana comment section makwana takutegera tiseka handwana we set an example atingambowirirani tese pasocial media is true and but zvinotanga newe neni handiti ipapa patatombopindurana papo pana palife tombopindurana newe handi but right now takutotaura zvakanaka handinoona pane chanetsa here apa hapana chanetsa tikangodaro tese zvinotanga newe neni hazvingomuki zvakangoita zvega it starts with 2, 3, 4 people, 5 people tishinda takadaro anditi maona. So I think zvimwe zvinhu guys as much as hedu tichifarira izvozvi zvinyaya dzakadaro nekudi anditi maona, but let's try kutamba zvakanaka mu-comment section. Ina handisi kuti muteerere zvandiri kutaura and umwe nomwe zvaanoda asi kungoti chokwadika ngwani pachazoya umwe munhu wechituka muchazoona mega kuti zvokwadika hapana mboti hanzi izvo inonzi chi anga kutofona big. Hello. Network yake. Hello. Yes, wapinda manje. Hello. Yes, wapinda. Yes, wapinda. Takukunzwa. Network yake kuti achibata ichiregedza. Network yake iri kunetsa. Again, nditoya mufonera big tone. Hanza I love you as pakura yembomira inga. Hey. Zvakaoma.
azitipewo roko tivhete. Roko racho harusi kubuda. Harisi kubuda roko racho, ona kuti ndikupei roko racho harusi kubuda. Achabati phone. I think network yake ora itega intoro mumwe ari kufona kunoku. Hello? Hello? Musha kuri sei? Kuri bo. Nyaya yepawadza yesu zvokuzoro yanaka azvizitu unenge waenda extra but ichi chidzidzo simeli kumaguku. Chidzidzo chekuti people must just learn kungova kind and nice to everyone for no reason. Zvakatiomerawo tiri vanhu vedu we. Zvakaomawo tiri vanhu venyama tombokanganisa. Tisimeli kungotukwa kunongorwadza nyange munhu usingazivi. I don't blame muchembereso zvangu but dai vangomuregererawo ende iyewoka ngachive chidzidzo nekumunhu wese kuti hey munhu ngangova kind for no reason to everyone because hauzivi kuti munhu wanenge wachituka akatsika pai. Mamuzoya vanhu vakuchema but ndimi munenge mazvitanga. Uchiva kuti munhu unomutukirei munhu wacho haumuzivi hana zvaakuitira ungotuka from munhu for no reason. Aiwa it's just wrong and chidzidzo dei akamboti uomeserwe mbichana then wozombomugadzirisa 2 minutes. Vanhu vadzidzi just wrong. I hope so. I hope to kudzidzawo futi zvakanaka. This I don't know whether ndaiti or handina, but now at least we are on the platform we totaura zvese. At least wo vanhu vawana ungu yekuti vaeyewo chifungwa dzavo. Saka platform inei inotaura zvese. Chero magosa chona chino vakatofona tinongotogamuchira futi because what we are trying to do is we are trying to unite people. We are trying kuti people vaite zvinhu zvimwe chete anditika vanhu vafare vanhu vaseke anditi vanhu vaungane vanhu vachisekawo zvichinakidza zvichidaro. So whether ghost ikatofona even pano platform redu ndeyekubatanidza vanhu. Saka chero vakatofona inini ndo zvandakatomirira ndinotongovanhingirira handitika inini hangu personally ndakandirisendaiso ndatongoti ndinogona kungotaura chinhu zvichidarika handichengeta hangu chinhu muchigumbu zvokudaro. Ndinongotaura zvichidarika. Hatisi tese tinongodzi tatukwa nongoti ndezvefacebook zvodarika umwe munhu zvinotomurwadza and sometimes unotuka munhu anenge achiita go through zvinhu zvakawanda panongomutuka ipapo zvinotoenda dhipi zvotozovhura maronda and zvichiwedzera stress. Hauzivi munhu waunotuka kuti life yake yakamira sei. Saka ichi ngachive chidzidzo kuti people must learn to be nice and kind to everyone for no reason. True. And I hope you mchembereso kwa vachatinzwisisawo. Thank you very much. I hope mchembereso kwa mchanzwisisawo because matozobudisa mamwe mazita panapa amatozobuditsawo mamwe mazita evamwe vanhu mukati vasukuru. Zvatinochema everyday kuti vana it's a no go area. Kana mune ngenyu munhu wamuri kuda kuti mutaure mupedzerane naye mosangana nemunhu wenyu zvevana izvi senai nevana please. Vana it's a no go area. Varume vevanhu it's a no go area. Yellow kola muri sei? Yes kola muri sei? I've come back again. Yeah. Okay. It is still I'm going to I don't know and this is because this is very, very open. Okay. Okay. This lady, I don't know. I still she want to come live. Because she should come live pleading with all of us, even Kutichi. And if you don't even come on social media anyway, they would have looked for her and looked for her family, and they play underground. Or I understand that social media, at this point, she would have even come live. I just told her, it's my V11, honai my blisters or whatever they're claiming to be. Which when I finish, the farmer kokati, the zakati, the get it. Because can also come by you who are only was sure. I want you because you're fighting for your life. Kind of blisters as ties my own this is my doctors. Those are not here, they can go was one. I can tell your life, this is my doctor. Those are the nine good accompanying Gawi Kalifa, honest one, Fisaka, Oscar come and get Hama. Can get the Hame, which you want unogona kuwright iwe guys kana namwe masimba cheche yakabuda wani pa Facebook apa tell vedu wenda kuritauriwa na sekuru banda please vanhu vedu yakaenda kwatilda kaenda kupi kwese one papa sina zvokunyara kana wanyatsa kupindwa nezvinhu zvakadai auna zvokunyara but iye unotadza kubuda tukaenda chikahama
imi musikana weyo andikukudzai wenhingikiri uyu wedoro rake nemari uyu haana kumbovanza. Ndakatoita vhidhio ko ngataura naye ngatomuona anotaura chindevele so handi mazvaona kuti zvinhu zvine umbo you come live because mwamboenda iri kuhospital usisana chiremba totombotanga takusenda kuclinic utoona kuti watadza kurapika here first of all mukuti mablisters ako haizepsera haisi chimwe chirwere haisi skin disease here tatadza here kukurapa first before you come with all that crap maona kana tatadza kurapa chimwe ndopaunozotanga kufamba muchivanhu kuti ana chiremba varamba but you've never even come kuscience first wopedza ouya munhu wachona ouya kuti ada mombe ada chi you know that's too much for your platform because even could declare I don't know that woman who she is but that are UK in the UK as well anga achiti ari kuenda kushift saka why won't you use your charms ako kuti uite mari why do you want to hurt other people uri kuenda kushift kurakudza kuti you know uri kutotsvaka mari muno muuk uri kuhasla saka if you got that charm seriously go to the banks go to Bank of England and get money. What is he? I'm telling her, I'm not scared of her. I'm just saying as it is. Can I try and any of them say my comments again to easy. But if I don't have one moment of you know, in social media to not tese and the second is social media. I know headmaster. Kana zuka cha haigone saka mwana achitozo reporter kwa hari kuti somebody has done this to me. Saka nauza nyaya yako pa social media it's out of your control. Tinokurosta tinokukanga zveshuwa. Kana private life ngogara uri private. Zvaita prince if it's a private line to go to declare but you know this is the last interview I'm gonna run a private line. But once you come to any platform I think again unono papana vakatumira izvo. Pane vatone personality disorder iyoyo and vamwe vacho maghost vanhu vanototamba navo kazhinji maghost antimeli mukatarisa psychologically it's not somebody who doesn't know you it's somebody waone beef naye munhu asingakuziye randomly it's very hard kuti vakuatake but it's somebody who knows something about you. I don't know. Pamwe makatorana maboyfriends pamwe maex that guy I don't know that guy wachona wakasimira picture naye wakuti murume wake anenge aine vanhu vane beef navo vanoziva maghost aya ane my-intentions saka vachiuya vari hidden because you know them if you didn't know them you know you would come as a ghost like now ndauya ndizi reflections media because that woman I don't know her I've got nothing to do with her saka I'm not going to come as a ghost ndamuudza kuti anocheka reflections media I'm a doctor I'm not scared of her because I'm saying my opinion kana achida kuroya vanhu ndiri pauk I'm near she can as well do it by tomorrow then I won't go and treat vanhu vecovid that's fine. Okay. But you don't believe that and you can't come and shut the whole Facebook up. It just doesn't work. But celebrity church are good to negotiate and paparazzi right now. Because paparazzi want to budita, my bloggers and to budita. Saka dzako azitoregere kubudiswa zviite iwo fombo zvako unoda kuti shut the Zimbabwe community down. It doesn't work. Pane vanoto ine nangu nyacha ndizi. But pane vanhu vakatombotsadzira mulife vanouya vari kuzvishuwa vachikuataka it happens because iye angandizoti haana munhu wakatadziraka vanhu vakatadzira vakadi kumuroyawo pane rimwe ghost ratokonfema pana apapa hanzi inini I know bridemaid yaMelly yangu inini but inomukanga neghost very possible sema izvo zvandimbozvirambi ndakazvitaura kudhara kuti vanenge varipo pano padiaries panasora SIS MELLY we love you Sterek we love you vachiuya kumainbook mawhatsapp but imagine ini I trade carefully navo ndovaziva anouya atamba nice neoriginal comment yake apedza kudaro kana akuenda kumoko onopfeka ghost account ochiteka kubvarura manje anoona saka ini ndotozviziva ndotozviziva kuti ndozvavanoita ndotozviziva kukanga munhu anenge achitokupresenta kustandiona munoita zvemamira yava vafona hello aripo ipa anti-Melly your name your full name and your picture I'll deal with you now. You know what? If your spiritual
You should know me. You should know me. Ultimately, you can't take me. Don't pay for you. You know, you can't terrorize us. You cannot terrorize the whole social media. You know, you're a low-lifer. I will not suck into you. Sorry. I'm a professional. I will not suck into you. I'm talking science here, and I'm in UK. I'm next to you. You should know me. You're not going to shut me up. No. You will not shut me up. No. Why is it? Oh, you know what? Get a life. Get a life. You know, get a life. Come here, Ramba. Oh, rubbish. Anyway, come here, Ramba. Deal with me in which way? In which way are you going to deal? Oh, rubbish. Rubbish. Oh, you know what? Get a life. Alright, again, guys. Anyway. You're ending and because I don't took because she's been caught. So I didn't expect her to come and attack me. Because that's a big threat per platform. Because if I have to report her, I will come through this channel. I don't want you to be that low. People like them, stay away from them. Because when Shandisa low and Shandisa stupidity, I'm a doctor, I use science. I can go and report even my parents. I mean, UK like her, and this is Zimbabwe. I'm not threatening her. I can go tomorrow and report her for threatening me. So I have to report through you. So don't do that until don't be used with they're just destroying you. We're not value on my platforms for what? Because you see that we deal with somebody legally. Because I'm saying my mind and I've got the right to say my mind. I would say I could bring her up her shit. She cannot do that. I don't talk to diaspora. We're not that cheap, like the way she wants to claim Mamombe and all stuff of what she's doing. Because because I'm in support of you. As a kanganism on the platform yake. And as a kanganism at my, which is UK no royal, I say the witchcraft is illegal at the number platform. It is illegal. It is illegal to talk about witchcraft, even in UK. We try to mess up your name over nothing. When my diaries, COVID, you want to come and do my shows to UK, you'll be back. Because diaries is a business. You're there to make money to earn a living. But you can't let these scumbags like her who destroy it. That's exactly what she's doing. You can't come on a platform with illegal things. Because she declared that she would deal with people, and now she's saying she wants to deal with me. If I want to go to my lawyer tomorrow, I know the phone that when did this happen? Because I'll record this. On social media, what's his name? Also, because in the don't deal illegally. She's in UK, thank God she knows the law. You don't threaten anybody. Hospital material. Don't report even go NHS. Don't come and start doing all the shit. Threatening everybody. I did threaten because I did almost zero. Spiritual. You must know from my voice between dinner. Why do you want SIS MELLY? I don't know she's dragging you. So I'll go to Namangwana, I don't know, then I don't know create a box, don't know SIS MELLY That's what she's trying to do to you. SIS MELLY ban those people like that. They're not good for you. They're not good for you. Yes, you're doing amazing work. You're doing amazing work. Really? People like her. No. Really? Really? Yeah, you're doing amazing work. But if you go with witchcraft, with illegal things, Ganda knows which are going to tell document by illegal things. These platforms that are for her. Not for diaries. This is a respectable platform. Right, but you do know, right? You do know, right? Kuti sometimes munakauya nenyaya yake zvakaita vachitaura kuti nyaya yangu yakadai. There is no way sometimes nyaya dzewitchcraft hadzina evidence. Hapana paungamushut down out kuti anzi uya ne-evidence yekuti waroiwa kana kuti wadi anoiwana kupi evidence. Handiti unopesera unonga kuti uya utaure nyaya yako sezvandangomuita ina taura nyaya dzevanhu. They come and speak vega nyaya dzavo. But the lady didn't come and say anything to me. You know that's why. No, she said she came and narrated the story. Oh, yakanatsa story yake.
auya kanata story yake. Where is the evidence? But then if she narrated, that's fine. But then why is the threat of the other person? Yeah, that why, one, yes. Why the other person is coming threatened witchcraft? That's not a crime. But we are going to threaten a man. Even threatening that lady, don't notice, that's all staged. Because in real life, even you don't come out and say, I've bewitched you. Because it's illegal. It is illegal. You cannot do that. Witchcraft, even in UK, anywhere else, even Zimbabwe, wherever, South Africa, it is illegal. You don't come and reach out and claim, well, this is what I've done to the person. That's why you see that it's stage managed. Yeah. It's stage managed. That was the plan. They plotted all this. They came, I shut down Van Vese. But we have advocated for women's rights and voice. She can never shut us down. If she has done that on a platform. Hold on. We are not Bianca. And we accepted the Pane Yama stories essay winner. Pane Yama stories essay pano. Munangoda kuya nyaya yake anongoya ni nyaya yake pana. Kuna story nonzanzi iya uye pana. Munangoya ni story yake inotongo uya ende one. Chekutanga mukadzi uyu sekutaura kwanga vaita ndikukudza kuti mukadzi uyu andida kutadza screenshot pana yemukadzi uyu andifonera pana 10 anditika ish time is screenshot yasenda voice note that was past 10 ish 12 past 10 zekunoko that is 2 hours before anditi ndipo pauya ne voice note rake akati vataura makuseni namuchembereso something that I didn't know. I had all the time in the world kuita life iyi denda ndichinzi ndiri kuziva nyaya kana kuti but yauya na 10 manero naye mukadzi achikumbira kuti ndokumbira kuenda pa life pacho because nda instructor kuti ndiende kwa Tilda kana kuti kwa ukwenyu kwa Tilda sana botaura naye saka ndauya pano ndikumbira regerero pa life pacho. So if you say kuti ndavhuma kuita live kana kuti chipana pa live pano yadze vanhu vese vana maiti cheva katombopfura nepana saka pana panonzi panoita yani kana kuti yani munhu wese andichika anotongouya achitaura zvaanotongora sezviri kuita college arongotaura zvaanoda munongotaura zvamunoda ndikoko hapana ndorega kutora nikikiri yake saka aroda kuchinja life kuiti kuti maregeri madairire munhu auye pano aiwa kole vakutaura zvavanoda zviri pamwe pavo zvavanoda and she's allowed taura henyu kola mupedzisetiso even here I told her a piece of mind that I came back and say my peace of mind and she wants to shut me up. With a detector, you want to shut me up and the Mchembere what Soko and Mchembere Soko is not a name. Was one. I don't understand. Put understand you already post to. Mchembere Soko is that your name? Is that what you use? Is that what you use for us? You know, don't want to terrorist. You need to go to SIS MELLY, so SIS MELLY will be responsible for my life. Why did you say give me a star number? Pin up. Which is number yangu ndipe mazita mapost ndikuroi. Why does she have to involve you? Ipasi smeli sitarangu so that you be responsible for my life. Is that what it is now? Yeah. Because you don't know kuti pamunhu sitarako akagostira akaribata wane mapowers ake. Ko inini rangu adi kuribata. Since you're spiritual, I mean, UK closer to you. Maybe I'm not going to go and shut up. Sure, I'm not going to go. But if you don't go, so I'm living near to you. You said, Wako should come quicker. Even by now, I should have been paralyzed. Since men end up on the so. If you are that powerful, why do you want my name? Oh. Hey, that's all, you know, that's so low. That's so low because by Facebook maybe no come when you say mama katombobatsira inini ndotozviziva totozvijaira izvo vawakatobatsira chonto yacho kunotovaone zvataurwani nasemi moyo kuti totoziva mwe mabridesmaids iyo igaroziva totozviziva imomu munotonema magosti nasatoti tinoda kuti mubatirai papapa kutoti mazoedha ndinoedha munhu wese papa vachidonha panotoedha kana iye whoever ndoda kutouya kana iye muchembereso munhu anokutaura zvaanoda zvikuita college pano kuno mwatotega nditoti tekiteki namele urikutosiya topiki yekuti augwapa kutotekiteki neni handisini muridzi wenyaya handiti mona handisirini muridzi wenyaya muridzi wenyaya ndeuyu gosti uyu akwai anonzi anisa rake hatizi naameno chero koyo uri muzukuru wambiyane handa chaiye kana kuti mwana wastela chweshe wen'anga dzinozikanwa approved hatitombokutye tinongokurosta uri musi wokurosta vanhu vanenge vatori nemastress avo mucovid avaregere kutaura pana vanhu vakatodaro zvitoripo kana muscience tinotoita counseling yevanhu vakubreka mamarriage sezvamunoita simeli kuseri nenyaya yesocial media but there's no solution to it. There is never a solution to it.
Solution is to come off social media with a private life. But I'm Not with a free. No, but social media. Caller, hold on. Hello. Hello. Yes, caller. Makadisi sinene. Did right kanjani? Mushe, akapanya yai nanti yangu na kona uyu for the most part. Inini tachino zimato pachibo Chete. Kana munane you can never be wealthy. Kana Pane chi? Of your life. Kana uine muzimu uri pauri. Kana shikiro uri pauri. You cannot be wealthy because your calling is to help others. Ku service vamwe. I don't know if that makes sense. And then to better panyanya kuti science kana chi. Mimi chandisina kufarira ndechekuti uyu tina hem. Kana munhu uri desperate. Akaenda kuma doctors. Oenda umbonochekwa pamwe skin eating disease kana kuti cancer. And ipapa pachipapapa munhu kana kutomboshamba data kubata musoro kana chi hapana chatazvo Saka ndindaitiswa. Pamwe ndindaitiswa. Yatokura yandichato kuti adii kushamba tatako ndedi wenzi andizvidewo tsitsi kana apa wapa akuti kune munhu anotitadzadza shuwa hanzikite agotanga ati 40,000 ikazoti 20,000 anoiwana kuti munhu anotengesa sadza iko kwacho unotengeswa sadza unotenga sadza ndiro 1 mari Sadza harichatotengwi zvenhai, harichatengwi kasadza bva zvatanga kuitika zvinhu izvo vanhu makastoma hakuchina. Kaba tongoita mwe vane mari mupeji. Angaiwani kuti mari yakawanda kudaro kana iye anotengesawo sadza. Toti she's still operational anaiwana kuti but 30,000 yacho yazotikiswa from 40. Pambotanga pamboti 40 tumbuzi. Ndobva zvazonzi 30 tumombe tumbuzi ndobva kwazonzi majongwe. Hanzi nyaya apama muri kutambisa. Wafadza doctor zvisingaiti ende wafadza doctor zvisingaiti. Doctor vakunyazosekerera. I didn't make my legs. Ndapara. Ashadze zaenda. Kana muri kutere. Isiyewo zvangwa zvakana satina chikana dhora. Uri kupindira nyaya dzevanhu usina kana dhora. Ucharoiwa. Unopiwa mubeteni. Aiwa kona ndokubhadharira. Ukaroiwa ndokubhadharira zvoruwaro. Taura zvauri ukaroiwa ndokubhadharira zvoruwaro. Thank you, doctor. Maitabas. Ndokubhadharira taura free. Ndokubhadharira. Thanks, doctor. Zvakaoma zvepano shuwa. Thank you God kuno kuiholiday nhasi saka tichatonga hedu na12 na one holiday Women's Rights Day kuno kuiholiday public holiday saka kunofuza iwe wazviti uriyo in South Africa ungatidza zati South Africa iholiday here wene mandi hauzi zati holiday mangwana konamba yako ndekusouth one nachona sesouth alright tiri kubuda yakaita South African number alright alright Kola, thank you very much. Rega wafadza wasekesa doctor chirega doctor waite wavafadza Kola ndokusatya hako ukangona maninga auya mablisters ndokurapa infect satye. alright sharp zvepano nikisi ndaona mavafana kusika ndikati zvenyu zvaita ka maramba yenyu muri papa regai nimbotirai kufonera mese ungachitirai kufona panapa. Hello mashande
mushe ndiri right kanjani ndambonawafona nashori tena koli yako ukusisimele ngatsidzira vanhu vanoya pagrupu apa vanenge vachiita nzee ndagozoitwa chichipa platform penyu ndagozodidi hamuna kuenda kunokoka vanhu imimi kudzimba dzavo kuti uyai paplatform saka kana munhu achinge vatukirirwa kana kuti vatukana namutemberesoko ngaasati anzi kana ndakunonoita kumapurisa ndinokuinkludai peji rinobva hamuna kuvinga munhu kumba kwake kaivi papeji vanhu vanenge vachitauravo zvavanenge vachida handitinoziva kuti vanenge vachitaura zvinhu zvavo mwene umataura pfungwa dzake ungataure zvekutoti ungatanzi itori threatin itself ka dhokotera vanofamba vachidanzi munondityisa handidi kutyiswa iwo uchitokando wako mathreats iwo wakuda kutanga naona dhokota vanga vakuzvisekera zvakanaka naka woda kuya uchitanga kutaura zvadhokota wofutiwe dhokota varipo panapa vanotanga kupopota chisega zvadhokota izvo aiwa hatidi vanhu vanoda kukanda zvimathreats zviri sublime zvekuita fange senge chii munhu wataura uri kutaura iwo wataura kuti hazvisi zvekuroya kana uchiti hazvisi zvekuroya munhu wachona auya akakuti torit chindipa zita ndikupe proof ndikurakidze kuti zvinoitika fair problem inoitika pamazimbabweans ndekuti munhu akati dzidze akaenda kuchikoro anokanganwa kuti kune chivanhu chisinei nechikoro chinoenda way beyond zvekuti even madhokta chaiwo anokutarisa akashaya chirwere pauri iwe une maronda yawo vagokutesta agoshaya kana bacteria mumwiri mako saka zvekuti chiremba varipo isusu tine hama dzedu ana chiremba takazoona vokwira ndege voenda vanonotsvaga n'anga nekuti vanga vazviona kuti zvinhu zvandiri kudhila nazvo panapa kaizvo hazvisi kutsanangurika nesainzi yacho yekutorapa saka zvekuti ndamira kola ndikuansa ndiripo kana wapedza ndoansa okay you can say your mind I will answer everything amen hatidi zvekubvisa nyaya tichikata tichiti aiwa hakuna chivanhu izvo hazviite no you are very right smelly zvamunoita zvekuti munhu akauya nenyaya yake imimi munotora nyaya moisa pajekerere vari kutaura votaura vari kuita maopinions avo oita maopinions avo handiti zvekuti imimi munozonzi mazoitiswa kana kuti hamuna kuitiswa that's another story tanzwa nekuitiswa nyaya dzakawanda dzimwe panapa tinoziva sei kuti ndedzechokwadi dzimwe ndedzakawanda dzimwe dzine unotozobata wega after my investigation takaitiswa paya vanonyepa vanhu vanenge vachine nyaya vazhinji vacho right saka but hazvikutadzisei imimi chinoitika ndechekuti vanhu chavasinganzwisise if you are running a platform like this handiti pane vanotaura chokwadi kune vanonyepa saka hamugone kuimimi kutanga nekuti aiwa shamwari uri kunyepa handiti kuti nyaya ibude kuti ndeye kunyeba kana kuti ndeye chokwadi ikauya pachena sezvaiitika izvizvi handitika ndopatinokwanisa manje isisi kutarisa masaidzi manje tikateerera zvekutaurwa namutemberesoko tikateererwa zvekutaurwa nadhokta nevamwe vaya vambofona tomboteererawo zvataurwa nemunhu wacho ari kuti iye akabayiwa kuti ari kurumwa nemasvosve aiwa unoziva kuti wanzwa kuti dhokta vati kudii wanzwa kuti dhokta vati chii herewe dhokta vati rega ndizvipindurire kola uchiripo let's pray kuti kana usina waita miscot zvandataura I never said hakuna chivanhu because inini wacho hautondizivi pamwe nditori mwana wen'anga but ndataura kuti in this instance kuti munhu amborapwa here you get it ibasa rangu sachiremba haundirambidze izvo zvainoona hama dzako like is now a character assassination wazvona zvokuti tine machiremba hama kana kuti chii that's fine pamwe kana uri chiremba unogona kunge uri mwana wen'anga unogona kunge ndiri aiwa but opinion yangu hauirambidze ka opinion yangu you can't tell me what to say you cannot tell me what to say now you're now telling me what to say wakundudza zvekuita because you came here just for me wakusiyana netopic kai topic ndeyamutembereso kwende other person I asked you a question kuti in your mind sachiremba imimi mafunga kuti platform haana kuendere kwachiremba haana kumbotariswa here kana kuti haana kutomboendawo kune dzimwe n'anga haana kuzitaura iwo you assuming vaunzwe inini ndoti ndobhilivha nezvataurwa haana mbotaura kuti can you give me a chance to answer you ndipe chance ka wandibvunza mubvunzo
iwe uri kuspekuleta kuti hanzi kana afila ndinaiwe wandibvunza mubvunzo mera ndikupindure uri kuita assumption nokuti munhu wenyaya hana mbuya atiti ndakatry madoctors zvese. That's why I brought that up. Dai takatry madoctors I wouldn't bring that up. Inini ndiri kupa opinion yangu kuti hapana munhu anouya achitaura kuti ndakaroiwa asina kumboitraya zvemadhokotera asina kumboendawo kana but haana kutaura apa tikutaura nezviripo tikutaura nezvipo haana kutaura tisina kutaurwa china kuitika isi kuita based on the storyline iwo kana kuda mustoryline zvako izvo isi kutaura storyline sei amhanya kunanga muchemberesoko ndivo vega here vakatuka pafacebook muchemberesoko ndivo vega here vanoroya ndivo vega here vanogona exactly ndokuona unoti it's staged because ndiyega here akatuka ndiyega akatuka here vanhu vakawanda vakarosta why only her that's what is staged because panyaya dzakadai panoda psychology as well saka tabuda madoctors because kana panoenda sentence kwavanhu kukoti panotodiwa doctor kuti unoti nyaya iyi saka it's psychology sei munhu wanari aroiwa you start thinking kuti doctor oimi kufunga kuti angomuka anasi akangoti I think ndaroiwa namusemberesoko rega ndiende paSIS MELLY ndinotaura angotanga nhasi audzwa nenganga ipi kuti ndimusemberesoko wakamuroya audzwa nenganga ipi which doctor amuudza kuti ndimusemberesoko wakamuroya aiwa nganga ichiamudza doctor mirai Masha mirai ndipindure mese mirai ndipindure simudze sekuti majambira mami mapatsimi ataura musikana nichakuplay voice note kuti ndakafamba kwakawanda kwese ndiri kungodzwa same story semunyaya kunzi kune mukadzi wamakatuka endai munokumregerera pana Job ataura pana imwe audio ndaplaya maaudio akawanda pane audio yachitaura izvo akataura kuti ndikuenda kumachechi still ndiri kungoudzwa ende ivo muchemberesoko vacho ndinovaona chinivinga usiku vachiita kunge vanoda kundibaya nebanga handivati usiku ndichirumwa muviri wese nezvinhu ndinovata masikati usiku handivati ndozvaataura inini ndiri kutaura kuti pamaplaya audio achikuexplainerai I was not yet on live but because ndinoshandisa pfungwa handisati nadoctor but pfungwa dzangu dzinoshanda pakuti munhu haangangouye from nowhere achitaura kuti ndiri kurwara asina kuenda kwadoctor asina kumbofamba somewhere else atouya apana mav11 because SIS MELLY varane platform yavo according to mav11 vatanga vamuti abuditse mav11 wazvona dai abuditsa mav ukaenda kuwendy William show kuamerica unotanga kudzibudisa mav11 eko akaenda kunganga kana but you do know kuti kuno kuafrica doctor mav11 hakuna pa mav11 emaprofita kuno hakuna saying is that's what she said. Wapena. Saka tuti stage manu because hapana evidence ukana kuti ndakaenda kunganga yakati. That's saying wakaenda kunganga yakati. Mura kuti chi doctor imimi. Nyatsonyisana mburai evidence yamuri kuda chaiyo kubva kuna amai avo. Because kana ivo vataura amai avo ndakuona maronda avo. Tere ndakuona maronda avo. Havana kuti vati vane maronda, vati vanofambiwa nezvinhu, vanorumwa nemasvosve, vanofambiwa nezvinhu. Vati vanofambiwa nezvinhu muviri wavo wese havagoni kurara. Osaka vari kufambiwa nezvinhu ndandosamba ndimukomment section ataura zvemablisters saka mungoti vane maronda aiwa havana kuta ndosaka ndati maibatira pakati imimi havana kutaura zvemablisters daiwa ndaona mucomment section ikati mungataura zvecomment section here comment section inokurasisa ivrepi SIS MELLY chitaura kuti vati vari kufambiwa nezvinhu ende vari kurota muchembereso vadaro vataura panapa kuti handirare ndinorara masikati handigoni kurara usiku because muchembereso kanenge vachindivinga nebanga vachitanga vada kundibai nebanga handika and then muviri ndinodliwa ndinofambiwa nezvinhu muviri wese handimaona vataura panapa ima matangira naibatira pakati saka manje kuchivanhu chinonesa manje munhu akati ndakaenda kumapostori unobvunza v11 iripi racho kuti ndipe v11 riri kumapostori kuti akaenda kwadoctor haana kumenchena kuti akaenda kwadoctor haana kumenchena zvokwadoctor haana kumbomenchena kuti akaenda kwadoctor
handimapona ini ndobva ndapindira unoti ndachidauchi scientific evidence izvi makanzi apa kuti madokta Alright, mirai hanzi yataura zvemablisters asina pandi jamba. Mirai ndiplay. Alright, mirai makadaro tinzwe pamuri kutanza pari kunzi aplayiwa ataura nyaya yemablisters yemaanha kuiwa iyi. Mirai pane iyi kusidaiwonawo mucomment section ndoyandimuzosa chiremba mirai chiteererai munzwe chiteererai dokta chiteererai munzwe chiteererai chiteererai kuti hangu ichanzwika here next wakuridza redi sisimeli neyangu yakadai pana tingati ndapiwa namba dzenyu nalizi akati ndikubatei ndogara ndichimboona zvangu malife en saka shamwari yangu yandisendera nhamba ikati awadi wambozama kutaura nasisimeni pamwe vanogona kubatsira dambudziko rako. mirai hanzi ataura palive noti paaudio but still lizi yochakutaurwa ndiwe here lizi mangu ndiwe here lizi mangu lizi ari kunzi apiwa nhamba dzangu nalizi ndiwe here lizi mangu wamupa ndikati zvinhu zvangu zvakatanga kungonetsa kutanga muna December bhizinesi rangu randandichiita zvinhu zvo zvazvisingachatengwe mumba kugara tichinetsana pandatanga kungonzwa ruoko rwangu rwekuraito muna December ndaiti kana amanheru andotanga kunzonge ndine chinhu chiri kundifamba muruoko rwese manheru ega ega pese pandienda kuda kurara ruoko rwangu runenge ruchifambuka nezvinhu zvandisingatozive kuti zvii. ndimuchemberese kuvadaro alright yemablisters hanzi ndimuchemberese kuvadaro kuti hanzi paandifonera anditaridza mablisters ha because iye hanamba munhu achidaro saka maona kuti zvakomplicated ka it's now two statements mirai tinzwe kutange zvinhu zvekuromba kasvika pakunogara anonzi kutembisa kakachipadzimba saka ndaimbopotawo ndichiendawo kumachechi ndongoenda kumachechi akasiyana siyana ndobva ndatanga kuenda kumapostori ndaenda kumapostori zvikanzi zviri kuitika zvese izvi pane munhu akazvikonzeresa endai munokumbira regerero munhu wamakatuka ndatanga kuzvinetsa chiti wandakatuka ndiani kanzi pane mukadzi wamakatuka mukumbira regerero zvikasaitika izvozvo saka ndakazofunga ndadzoka kumashure pandadzoka zvangu kumba pandagara pasi ndatanga kufunga pana amai vandakatuka pafacebook zviya zvekuti pafacebook tine chitandara chionawo malive inyamune muchiita chichi saka ndakamai vanonzi fungai maronda muchazive pane rimwe vhidhiyo raiitwa here hameno nenyaya dzavo dzavainzi vaiita wati ndobva ndavapindura zvandakavapindura asi mai avakandikesa vakasvika pakuya chero kuinbox kwangu sisimeri vachindikesa zvikanzi uchafa uri rombe
saka zvakatanga kudzoka mupfungwa dzangu patapofamba futi pane mumwe muprofita mutembisa tikangonzwa the same thing. Saka ndokumbirawo mutibatsira usimbi, ndotokumbirawo nemweya waMwari kuti munditaurirewo namai avo vandiregerere kana iri mhosva ndoripa zvangu. Indaiti paFacebook ndepekutandara but ndisingatozivi pane zvinoitika zvakashata. Ndokumbirawo sisemeke apa kutochema kapa munditaurirewo namai vanonzi Fungai Maruta, hanzi Fufusoko. Iye ega achitaura kana muchiteerera matauriro ari kuita ari kurakidza kuti munhu ari kutobatikana, munhu ari kutoshushikana, ende atsanangura kuti she has been to different places, atraya kuti pamwe zvinhu zvake zvingaite zviri nani. Handiti kuzozouya kwamuri imimi whether iye angotraya kuti ataure namuchemberesoko vari vega zvaita sei zvaramba. As you can see, mari yanzi arezi mombe dzacho nehuku pafeya chaipo SIS MELLY. Munhu ari kuzvibikirwa sadza anoiwana kupi 30,000, tisingakumbire rubatsiro. anoiwana kupi mari yekutenga mombe mbiri pamwe itori 1,000 US kana 1,000 plus US dziri mbiri, huku raiti $5. Handiti unoiwanepi mari iyoyo yekuti aripe Saka mukuruza here kuti ana madzibaba vese spiritual muchembero what's the name muchembere soko vatokunda spiritual, vatokunda Mwari, vatokunda kuti arapwe everywhere. Is that what you're telling me now? Sambosiya zveudhoko. She goes to churches everywhere. Rega ndikupindurei pane question yamabvunza. Hazvisi kureva kuti vakasimba kukunda munhu wese, asi chamunofanira kuziva mazuvano chekutanga mapostori ari pakasiyana. Mapostori kune mapostori anoona asi haagoni kurapa. No mistake inoita vanhu. Pane vanhu vanooneswa, kunonzi kuratidzwa here, handigoni kuexplaina zvangu in detail. Pane vanhu vanoona, handiti vanhu ivava vanoona, ende chaanenge aona anenge aona zveshuwa but haagoni kuzokubetsera padambudziko iroro. Havatori right, havana kunyeberwa kunzi madzimai endai munotenga chakati mugweti kugadzirei. Mupostori wavakatoona iye ari right because akangovaudza kuti endai munokumbira chiregero nokuti haazvigoni. Zvakafanana chero kuenda kun'anga chaiko, unogona kubva panoenda kune n'anga inoshandira vamwe vanhu ugosvika nedambudziko rako kuti ndakaroyiwa namai Peter. Zvawakaroyerwa namai Peter nemaroyerwo awakaitwa namai Peter, n'anga iyoyo yawaenda specifically haigone kukugadzira zvawakaroyiwa, asi inokuudza kuti enda umbonotraya kwanhingi unogona kubetserwa. Kana kuti enda kune munhu wacho. I know all that zveng'anga. I understand zveng'anga. I've been to ng'anga as well. Ndozvinzwisisa, but vanhu kana vakaurayiwa chaivo vanoripwa ngozi. Things get sorted mung'anga imomo kana maprofita, all that. But this case is difficult kuti it cannot be sorted. Yakuda kuti yakuda mari. Ava mai havana mari. Saka inini hangu psychological ndatofunga kuti madiaries achanzwa tsitsi wacontributor. Ndoconclusion yangu inini ndakurara. $50. Madairies ndo mazive. Angadai izvezvi pakotaurwa pakudiwa 30,000. Madairies tingadaita kutoti right ini ndikubvisa 50. Takutotaura kuti ndiri kubvisa 20. But hapana ari kutaura nyaya yekubvisa mari nekuda kwokuti nyaya iri vachauya. Pane vamwe vanobvisa vasina kutaura. Pane vanobvisa vasina kutaura because zviri kunzwisa tsitsi. Vachibvisa kunani? Vanobvisa kunani? Ari pemuchembera soko. Vanobvisa kunani? Because apa solution iripoka atadza zvese ndeyekuti chi ape this muchembere amuripe. But muchembere soko nyaya yekuti kuripwa ka yataurwa panapa. Yataurwa pano palive panapa tisingatoziviwo. Otherwise truly speaking muchembere soko panga shara nemsikana even pa voice note anda player area vati ngadzokere palive kwa Tilda kana kuti kwa SIS MELLY, one of the two vachitaura naye, then maindituka pa live here or something like that, and I pa live munokumbira regero ipapo. So when I even brought muchembere soko panapa ndafunga kuti as zvova instructor mukadzi kuti dzokera pa live vachati ora iti uya pa live
ndakuregerera instruction yavo ndopazobuda nyekuti ndiripe. We had never heard that before. We had never heard that before. Pakuripa apa ndopa kutsiga zvinhu zvakawanda kuti kuripwa hapasina solution. It seems hapasina solution panze pekuripa. Because apa pasina kuregererwa kwakuda kwakuda zvinhu zvataurwa zvekuripa. Because kana munhu wechi akuzvichari witchcraft adeclare zvinhu zvake ndozvaari kuda tatopinda muhalloween guys andozvaari kuda saka zvofanira kutotsvaga kuti munhu yapona otherwise amablisters aya achatozopedzisira aita infection amene saka zvakutoda kuripwa SIS MELLY tingarare pano ndokatorere musoro wenyaya ndozvatatozidak nazvo zvipano. Alright Dr. regai tionotera nhasi racho kwatoedza kadza 1 kudo regai tionotera nhasi racho unodzoka here munhu kana kuti zvichafamba sei handizivi. And aramba kuya live kuti which is suspicious because kana watosvika pekuti wasvika pekupedzisira why do you have to hide your face? Wakutoda rubatsiro kana vanoziya n'anga vanoziya chana sekurbanda vanani ameno anatsika mudanda. You want all those solutions from people. Saka you are free to talk to anybody kuti ubatsirwe wazvona. But kana conclusion yaye kuti akakuroya wacho ari kuti akuda kuripa iwo wachona wafamba kwese watadza. Saka conclusion yapapipa live watadza kuuya kuti wangotsanangura nevoice note. You didn't come pa live. Inini ndiri kusapota amai ava kuuya palive whether vauya fesi yavo achionesa fesi yavo kana kusaonesa fesi yavo. It is her choice. Why do you want to take a choice kuti mimi mubelieve kana vagadzirwa mangwana munenge makufamba nefesi yavo futi ndimi pasocial media? No kana chida help hapasina malimit hapasina previous because kuda help wauya paplatform machoices anoitika in private life not pa social media. Let me correct you there. Kana pa social media wauya especially pavanhu pamadiaries kuti ndibatsirei because SIS MELLY havara diaries vari vega vane isusu madisciples avo saka you have come to us. Saka uri munhu wedu we will help you the way we want. And tinogona kutokudza kuti uya live kuti tikubatsire. Tine machoice. Kana chida private live gara ukakaroiwa. Zvazvo machoices. Kana utoita zvechoice iwo chikuwa kuda kufa. This woman is sounding very low kuratidza kuti zvinhu zviri kumudisturba kana kuti haukurara. Munhu uchapedzisira mheni batova nedepression. Uri depressed kuda help. Hazvina kana basa. Inini Aiwa, social media. Pane vanhu vanoda kuona iwewe zvakokola ini ndakudropa une maissues ako maybe personal neni handitozive kuti ndiwani because wauri kuenda nezvauri kuenda zvese I don't get it because uri kuita kunge ini ndisina mbovenda kunanga pamwe ndiri mwana weng'anga. Aiwa, because what you're saying is it's no longer the story. It's what my opinion is. No, you're based on my opinion. All right, ladies. Okay, ladies. All right, ladies. Okay, ladies. Ngatichibehave isi vanhu vakuru. Mashiya ngatichibehave isi vanhu vakuru. Ori ndakudropa imose. Ha. Zvanyanya izvi. Ndakudropa imose. Hey. Ndinotora vamwe vatinzwe. Hello, Paula. Hello, dzimai ine phone. Yes. Like SIS MELLY. Ma? Iri baba. Imimika. Muri kuenda vanhu ava. Okay. Because nyatsotarisai pangobuda je kuti ite video call muchembereso kwabva atanga kutooneka mukadzi uyo angodara phone but atsika kuti muite video call saka ipapo mafanira kumwa patota red flag panyaya video call panyaya video call patondisvotawo kana neni kuti anditi itai ndakuita video call chachadaire. Saka nyaya ingoripo ndeyekuti uyo mukadzi she's a very good actor. Mukatarisa maaudio akaisa munhu pane pabuda mari. Bozi munazvindika zvekuti iwe lilero uda kundinyengera muchembereso kwari kufona apa nditoiginwa makoza awo nokuti muzoti kwaenda vaedherei but guys munhu wese vanenge achingotara zvaanoda handiti ndizvo vanouya vachituka waini vanouya vachituka wani chikoda zvinoda kuti vari kungofona muchembereso kuti tosvika kuvaedha kuti muchati mavaedherei
taura yenyanzvadzi. Taitoda kuti muchembereso kuvange varipo nekuti vanotukana zvevanhu vachona vanotukana zvino ndikauramba ndakanyara konzi ndotora saidi napana saidi ndotora because madiaries ifamily yangu vese we are a family saka nenda kutya ndikatora konzi makuta saidi. But imimi matoshandiswa but this is a stage managed negerekeni yaitwa yekuti inongodiwa mirai timbodaidza muchembereso kuva titaridze mirai tite imwe plan B regai tifonera muchembereso kuva yepano kana vane fonera vatiburitsire chi vakutaridzei machats acho nemablisters avataridzwa pavaita video nemachats acho vangashara nemukadzi uyu timbonzwa kuti vangashara kuti kudii amuzvioni. izvo zvinogona kushanda but ndangoona iri skiti yanalukauya yekuti anzani mukomana yamutswa iyo yavanoita uyu anzani mukomana wemubhokisi uyu anzani gara zviya uyu anzaniko uyu wakwanhingirikiri uyu wakwapasta Elliot. Saka inoyatsogadzirwa yoyo voplana wodi but muchaona kuti ndo yamaitwa ipapa imbi singazive anoona zvakaoma. Alright, regai ndiedhe muchembereso kuvacho vari kufona panapa tinzwe kuti zvakamira sei. Saka bhegi rinozobuda kuperi kuvanhu vakuona kuti hazvo chokwadi muchembereso kuvanosota vanhu vachiita maningirikini. ndiri live kuzimu ai namai nunudzai yezvo kwasimbananisa kuzimu ai asina kutaura neni kuti zvaita sei. Mati ndikuda vane murume ava ngavakupe mazita avo mangwana tinodzoka live chomba tadhilana murume akubva achitaura handi ari kuti sestage thing murume achitaura ngauye saka muchembereso kwamakuda kuroya munhu wese pafacebook here. whether stage or what munhu amataura naye handizvepo unoziva mataurira ndaita nemubva mapeni you know imimi kana muri soko hachandidzei brother no tukana neman brother aiwa ini picha dzekuroyiwa kwavanhu bodo picha dzekuroyiwa kwavanhu hadziti hold on anti-mailing aiwa but picture mukati vapeni picture dzekuti munovaroya moti ndingabvumawo nai muchembereso kuti vanhu varoyiwe maoko mangu mangwana tinodzoka panapa brother vari pako give Melly your original picture ndikuda your original picture aiwa ava vanozokupai havo ivo mucomment section havazopini havazopini vanozopai mimi zvino ndingabvuma zvinhu zvakadaro kuti vapiwe ningirikiri. asi simba ene simba chikadza unonewe simba chikadza ukandiburisa kulive kuzimu ai ndakapfeka mabhijama naiwe simba ndakapfeka mabhijama so undiburisa kuzimu ai ndichita live zvasimba handini ndakanzi muroyi here ndakatonzi muroyi nditori maroyi paguku ndikuti imimi muri pako. Can I have your picture kuna Melly your original picture? I need to your first born son. Murukuzwa. aiwa ini handipiwe picha yemunhu hangu ini handipiwe zvangu picha yemunhu aiwa imimi muchembereso kana muchida mapicha evanhu munotaura nevanhu vokupai mapicha avo mumacomments umu vanhu vachikukandira mapicha avo inini handikwanisi kuti ndipiwe picha yemunhu ndikupei. Varikuti it's staged. Budimini, wherever you are, is Dimai or whatever, even BBC, I'm not scared of anyone. Budimini, whatever your name is, I need your muchembereso mirai nai fungai maruta mirai anzadzimbo mirai fungai maruta have you been drinking fungai mamuchimwa doro here have you been drinking ndakata guys this is not going anywhere it's like vakadhakwa or vanga vachimwa or something and understand
kutoti hasha kutokuratidza kuti are not powerful zvamunotaura. aiwa ina kukata muripo ndikufunga kuti maybe she was drinking in ndozviripo apa simiri because ari powerful chaizva vari kuklema kaizvo haiti hasha kutoti hasha kuda kushidzira vanhu kuti tivatye isusu manje. Vanhu vese vanoita mastage miracle zvese zvikatasa kazhinji they instill fear muvanhu. But no, I'm starting to think that maybe she has been drinking. Zvasangana manje doro nekunyepera kuti ndosvikirwa. Because nachida kubvunza tipei machatsi amaita ndabva ndatadza kutobvunza manhingiri machatsi acho. Anyway, hanzvadzi yangu, thank you very much. Take 18 go muton tudi. All right. Yeah. Okay guys, Simba wacho zvizvo atostima live. Simba uyandikupe zita refone number yemunhu yemukadzi ari kuti wemashosho uyu timbohwawo, maybe umbofona uri iwe umbohwawo kuti mashosho aya ari kufamba sei. I think that will help because pamwe ndaitiswa pamwe kuvana Simba vakaendawo koko vanogona kunopiwawo kunopiwawo evidence vile tozoifollowawo tingoonawo kuti zviri kufamba sei. Hamuzvioniwo because sezvo ari alive wo jealous he can investigate or try to find out the truth kuti what's going on because number at least ndinadzo dzemukadzi udzi anga achitaura nadzo apa paWhatsApp apa number ndinadzo timbunzwa kuti vari kufonawo mama ndotora kuvafonera futi vakufona zve. Hello, SIS MELLY. Wasimo exactly my thoughts. Mufunga isana mbunza achitaura kudai so. I'm starting to think she's drunk. SIS MELLY. Ma? Ndati ndikutaure. Ndakoti nditaurawo shisho. Unokanganisirwa group zvinyadzo zvapi. Aiwa tavadropa izvozvo tavadropa ingawana zvina basa tinodelete live kana tapedza panapa zvina basa izvozvo. Vanhu vanenge vachingobudisawo my emotions avo. Kana paine nyaya yakaita between two people, kana munhu asina kuuya neconcrete evidence, the offended party aisina mavh11 inoti netsei kuti iresolve nyaya yacho. Number 1. Number 2, imimi semunhu ane show yake yanorana, people are free to come pashow yenyu vachiair magrievances avo maissues avo, but they must comply vachiburisa evidence dzavo kuti mugone kuvabatsira musingatori sides like you normally do. Because nyaya dzikauya dzakadai seshuwa kandiri dzinenge dziri tricky apashaikwa ndoti munhu amele akutora side rake oficha hapana ndeitora side rake hapana ndeitora side rake. You've always been fair nyaya dzenyu. You've never taken sides. You always listen to both sides of the story and then mozoaska vanhu kuti vacontributewo, which is very good, but chandinoda kutaura ndechekuti when it comes culture yedu chaiyo yechivanhu, when it comes to uroyi, SIS MELLY, uroyi hauna warning. People don't get a warning kuti ndichakuroya. Number 1. Number 2, uroyi haudi third party. Vanhu vanodhila vega directly, voripana directly without you being a mediator. Imimi mukada kuita mediator yeuroyi vo mukatapukirwa munoita sei? When it comes to uroyi, vanhu vanofanira kuresolve kuri kumareserva, vanhu vanoenda kwasabhuku vega statement pasina third party. Saka ivo vanhu tu vari kuda kuroya neuroyi une warning. Inini ndikapuwa warning kuti ndoda kuroya ndotofuma chitama. Saka munhu apuwa warning kuti ndokuroya anobva atotiza. Saka the bottom line is siyai vanhu varesolve nyaya yeuroyi vega. Kana vachiripana varipane vega. Hamene henyu mimi nyaya dzekuripa dziri kutaura zvinozonzi magara munongonzi munodya mari. Hamazi mari iya yakaripwa mombe dziya dzakadya
kudyiwa nyama nameno. But pane zvatichavhunduka here izvozvo nokuti pane chatisina kuudzwa here uroi takaudzwa chii zvese takaudzwa saka ndikazovhunduka izvozvo here plus ini ndangotaura kuti handina mari mombe iyi yandinotora yandogamuchira ino yamaoko mangu zvokuti kwai tinozonzi kudii nevanhu zvatinyanyo hedu kuzvivhunduka because pakangotagwa zvese zvakawandisa but at the end kachokwadi chinongobuda pachena inga chokwadi chinozongobuda pachena wani ndiani akambai chindadyirwa mari hapana. But zvinoitika kandi zvekudai soka mukadaro makukanganisa because pana panouya dzimwe nguva tuma family checheyo achida kubatanidzwa ese handitika saka munodi kungovati indai munopedzerana kumba kwenyu musauye paplatform. No sisi Melly maita zvakanaka mamuda kubringa unit kuti vanhu vaite forgiveness hatiti kuti vaitane forgiveness. That's what you normally do. You normally try to reach a consensus and agreement between both parties. Saka if the other party is not willing to compromise, it becomes an issue. Amchagoni kuresolve. Imi mauya zvakanaka mukati, okay fine, nyaya ndaizwa, chiregerera nayi, munhu abvuma ndakakanganisa akumbira zvegisi. Panga pasati pane zvokuti kunoripwa nemari. Saka imi Mrs. Melly, what I'm saying to you is, okay, munhu abvuma kuti ndakakanganisa, uyo aramba kuti kuita ruregerero. Then what's next? Kana aramba kuita forgiveness, ari kuda mombe nembudzi. Nehuku idzodzo zvoitwa sei ne30,000 whatever you call it. Saka ndopanenge pakunetsa manje ipapo kuti you can't come in where the finances are coming. No, haipo papa izvo ndagara ndangoshitaura one panapa palife pafeafea kuti zvokuripisa izvozvo don't involve me. Ndanga ndangoshitaura one panapa kuti haina ndamombe dzandinopiwa zvikanzi ngaende nadzo kumusha kwedu ingamanzi achitaura one. Saka ndozvandangotaura hangu kuti imimi you always look at both sides motraya kuyananisa vanhu. Ene kana paine kuti vanhu vabve ipapo vakuwirirana. A lot of people vakakupirana regerero ipapo vakazowirirana. Saka ndozvandiri kutaura kuti matraya kuti reach a consensus, but it seems kuti both parties are not meeting each other halfway. No maonero wangu. Alright, maita basa maone maonero enyu makomi. Alright, bye. Bye. Right, zvonetsa kanipona headline. Yes, simba. Naida kuona tatara tudi. Alright. Anyway, guys, indazamawo regai timirire tione kuti nhasi uyu munhu uyu achauya here kana kuti haana kuuya. Ina handizivi. Saka vanoda namba dzemukadzi uya kana anga achindiitisa ndinongokupa iwo namba dzake. Handimaona. Ndinongokupa iwo chi namba dzake. Kana anga achindiitisa mukadzi uya wacho ighost wacho. Saka vanoda namba dzake ndinongokupa ino kuti ina this has got nothing to do with me. Handitika namba ndatomboisa pa ndai address apa one mirai nditombokupa imwe. Hendai kudzaya kuti ini nangu zvozvotwa una kurewa kaizvo. Kudelete hangu live handidelete this live is zvino ineni live handidelete inotogara ipapa yotoenda ku YouTube. Live yotoenda ku YouTube kudelete handidelete. Ndinoda kutsvagirai munhu yawe. Kuonesa grains akakanzani kumusikana wayo. Zvelive kudelete amaya zvi. Mukatisi chavhunduzigwa here isu nesocial media imi. Mukwane wenyu. Mukatisi chavhunduzigwa nesocial media imi. Enzani kumusikana wayo. Okay. Usho. Right. Handi muri kuona kuti mozoti kwai kudi handiti kukutaridzai ndika iFacebook iyi. Handi muri kuiona uyu musikana uyu akatondipa picture rake ushu. She's the lady ushu. Right. Nyaya yake iyi. Handi muri kuiona ari mu inbox mangu ushu. Regai ndikuverengere nyaya yake munzwe. Anditika Sisi Melly, here is my story to tell the truth. Ndakaba ini but help me kutaura neanhu andakabira
anyatsogona kunyora shona anenge mudevele ndakaba yacho yakaiswa NDAKHABA $26,200 malaptop 2 nemaiphone 2. Then ndakauya chinonyorwa NT. Ndakauya pamusha after 3 days. Ndakasvika pamusha ndakatanga kurwara ndichirutsa mari nedoro, but handimwi doro sisi vangu vakatsvaga maitino kuti ndibatsirike, but maitino wakuda mombe 5 pazvinhu zvandakatora. I still have my phone ne 10,000 kodwa wari kuti mombe 4 today I am feeling better. Asi wati tokupai kusvika Friday maunza mombe pamba pavo, help me kutaura navo ndivape zvandakaba. Mombe 2 dzinobhadhara zvese hazvo. Pari zvino vatobvisa Facebook yavo haisisipo, but friend yavo iripo pa Facebook. Handitika ndobva ndatomuti hai pandakapindura pa ndobva ndatomuti hai please up me, ndobva ndamisira nhamba dzangu yako up titauri. Handitika ndopakati okay, I am updating my app now. Handi muri kuona you can take my screenshots. Handimaona akazouya, handimaona akazouya nyacho ikadi akazouya nyacho ikataurwa nyaya yataurwa. Handitika and then yanga ine this other lady wandinozivana naye wandaiwirirana naye. Antimaona ndobva ndataura naye only to ndobva ndonduza kuti vakaenda pakati vakadai pandakafonera manzi maitino vakaita nyaya iyi vanga vachitori kunganga ikoko ndokwavanga vari kunyika iyoyo, vanga vatori kune imwe nyika vafambira nyaya iyoyo kunganga ikoko. Handimaona ndo pandakatotaura ndikati chichidzikisai mombe 5 idzadzi anodziwanepi, because kumba kwacho vanga kwava nebaba vacho vanga vachiti mombe 5 pane mombe dziripo dzakanga dzaripiwa here dzabva kwana Chete kudi hameno ngadziende. Mwana wavo mukomana airamba achiti mwana wavo mukomana chiramba chiti azviiti. Anomaona kuti mombe dziende because zvinhu zvake zvakaita. Pakupedzisira vakazorizina vakataurirana pakabva pazobuda mombe 3, pakazoenda mombe 3 pakadzosegwa mari yanga yasara iripo 10,000 nemafoni nechichi laptop chinzi yakatengeswa paakaenda kumba akaitengesa muJoburg 1,000 rands. Saka manzwa nchero kuti nyaya dzekuroyiwa idzi dziriko zveshuwa. Airutsa mari yekuzambia, ndo mari yairutsa mari yekuzambia nedoro rasina mbovhera kamwa. Screenshotai mtuli singa ndakupa iwani kuti mu screenshotai muntu mutori screenshotai ishi nyaya yacho ishi screenshotai ishi screenshot nozoverenga zvakanaka kwa screenshot i screenshotai ishi screenshotai ndokuti mugone kuverenga. Ndosaka manzwa nchera nchiti nyaya dzekuroyiwa idzi dziripo, but hatina mbovhera ndaiunza hangu kuFacebook. Handimaona because inyaya takangokwanisa kungotaurana kuseri kuitya ngofamba zvakanaka ikapera. Handimaona mari yekuzambia anenge ari makwacha haitengi. Handimaona haitengi, aitorwara munhu akapinda muchipatara vakangonosvika achimisa madhipa yachidi vakati indai nemunhu isati zvikwanisi. Haisi nyaya yekuti ndakaita zvokuudzwa kana kuti ngano iyi ndakutaridzai muridzi wenyaya uchu, ndakuverengerai nyaya muridzi wenyaya achitondiudza nyaya yake. Anti mazvona. Saka as much as we can take it kuti ma jokes kana kuti ma funny kana kudi Facebook wana rukuroyegwa Facebook vana rukuroyewa even kuroyewa chaiko. Handimaona machiroyegwa izvo zvokubayizva kana chi unoroyiwa pa fair but it's not nice though. Handitika vanhu tauriranai. Handimaona sei papa pana yeyi kana kuri kuti staged anchazikana isiri staged aiwa muchembereso kuti mukati munhu mombe 5 pakungokutukai ndona sokuti zvazoita musheni munhu akumbira regerero pajekerero zvamataura kuti ndapajekerero unokumbira regerero muchingomboregera moti yatodzidzaka kwaiva zvioneke use your back camera ndozviita sei back camera ndizvizivi ntoni how back camera inoitwa sei back camera yacho ndoiita sei back camera yacho ndozviita sei nai ndikuziva kwaiuzwa back camera yacho zvigonini handizvigoni ndodii back camera zvigonini zvo ndozviita sei handizvizivi right. So guys ndozvanangoti ndingouya nyaya yamainzwa regai timirire nhasi tinzwi sinasi at least tiri holiday kuno kuchiri muholiday
tiri muholiday. Chirega tinde kunovata. Monica, haurambidzwe sakala kumafungiro ako Monica. Andirambidzwa handingambogoni kufadzai mese guys. The moment ndinoti ndikutira kuita so ndirife panotowana munhu anotwaiwa traside. Ukatira kuti umire wakadai kunotowana munhu anotodai so. Ukati udai so kwana munhu anotodai so. Saka handingambozviteedzeri zvemafungiro enyu guys. Munhu nemunhu anongofunga zvaanoda but ina ndawa ndotora side. Handina ndotora side ndotongomira pachikwatsi zvachiri. Ndosaka ndati pamwe kuda kuitiswa. Denda ndisingatori ndichitora masaidi ndisina kuti pamwe ndaitiswa. Handimaona. Saka handingambokwanisa kuti ndifadze vanhu vese nenge vari pana pa 1400 vanga vari pano kuti mose muti hazvisi zvakaita. Panotowana wana notoyachitotiwa hauna kundifadza because handakutaura zvanga uchida. Saka panonetsa kudi kuti tikwanise kuti ndiakomodete munhu wese ndimufadze. Saka ndizvozvo munhu anenge angofila kuti hapana famba zvakanakawo mozogadzirisawo next time. Handiti vanenge vafila kuti hapana zvakanakawo ndosaka platform iripo mangwana modiwo mogadzirisawo tichingoenda takadaro kusvikati chingofamba takadaro. Panonetsa paplatform panenge pana vanhu vakawanda. Hanzi what holiday nai holiday what zvema human rights day what izvo zvezvo handimaona. So guys, okay, muriona ndo waita ako but ndakuenda guys. Ndozvandikureva mesi kuti ndogoda ndaitiswa handizivi. Let's wait. Handika problem yekuti madiaries munomhanya kuda kuconcluda zvinhu. Let's wait. Komangwana mukazoona yave nemwe twist. Munomhanya kuda kuti mazodai mirai. Handiti nyaya uya mirai. Namba dzake vanodzida regai ndikupei. The story is continuing andigen anyway manage school. Hanzi story yave kwa andigen. Hanzi story yave kwa andigen handi muri kunzwa. Hanzi story yave kwa andigen muri kuti kuitiswa. Saka let's wait. Mirai. Musamhanya kuti kuitiswa because mangwana muchaona munozogona kuna yave nemwe mozonyetso. Ina handizivi. Handina mirai timirire mangwana. Saka ndikaita backup camera ini munenge muchandiona. Munenge muchandiona ndikaita backup camera yacho. Munenge muchandiona, munenge muchandisa chandiona. Hanzi nyaya yave koko. Handimaona. Saka handizivi asi ngatingomirai tione. Regai nditokupai namba dzake vanda namba dzake. Because kana kuri kuti anditisa zvonesa namba dzake dzinoti 067. Muzondo kuti mundibatsire kutesa kuti kunyepa here kana kuti hakusi kunyepa. Namba dzake dzinoti 067 702 5549. Torai 067 702 5549. Ndiye musikana ari kuti akaroiwa. Hanzi naNewton maita yenyumba ndima yangu yafamba. Ute uchitenga chibhodhoro iwe. Kana ndakuinda teinaka unditengere chibhodhoro. Hanzi nyaya yacho yakukontinya kwandini asi kwandijena I think vari kungodiscussa nezvazvo. Handimaona. I think vari kungodiscussa nezvazvo. Good night Tracy. Good night. I think vari kungodresa nezvazvo. Ndofunga vari kungotaura zvinyaya ndifunga kuti aendako. I don't think so. So guys, tobatsana nhasi time tichiona kuti zviri kufamba sei, but still guys, it's not solved here. Haina kusolviwa nyaya haina kusolviwa nyaya iyi because mukadzi anofanwa kubuda ningirikiri achitaridzawo asi kana munhu usina uchida kundoregerero chapapafeya unofanwa kubudawo neningikiri nevidheo kamera kuti tikuonewo. Handiti zvino kana usingadi kubuda nevidheo kamera saka tiita kutotipa zvitogwa nevanhu titaitiswa vamwe tinenge tiri pamwe vanhu vari right. Handiti maona. Hanzi nyaya hamozoitevedza nyaya yacho yakangooma hamozoitevedza futi mozoitevedza guys. Ini ndakuinda muchembereso kwari kuramba chifona but problem kuva edha muchembereso kwano votanga kutuka zvinyadzi votanga kupopota. Muchembereso kwari kufona nevidheo call but vanosvika vachindituka vanosvika vachituka zvinyadzi ndo zvinonetsa. Handimaona. Vanosvika vachituka zvinyadzi vari kufona.
dairaika muchembereso kanti mafona nevidhio chidairaika iri kuti connecting hani ndakuedhai muchembereso ko ndakuedhai muri kungoti connecting apa muri kungoti connecting komapfeka zvokana aiwa kandozvikuita kuti inzwai kamuchemberesoko musatuke chitaurai zvakanaka ndozvikuita kuti ndisakuedhe ndizokudropai chirege kutuka vanhu chitaurai but musingatuki chitaurai but musingatuke chitaurai vanhu basi musingavatuke musatuke vanhu chitaurai but musingavatuke Doctor, ngauye pano doctor vataura ndoda picture yako doctor ngauye pano doctor ndaudhila nawo tonight doctor iyi mishonga yangu yakazara pana muri kuona yese yakazara mbegu iyi mishonga iyi handii ndiri n'anga yefeki iyi muri kuona iyi mishonga iyi doctor ngauye pano doctor vataura avo doctor ndipei zita I need a name nababa vamwe vanga vachigomana ngavauye pano vese vari tu tongodhila navo mangwana vuya vachikupei nheku zvavari kutaura ani nditi pano muchembereso kani kunyaza inini mukomana wangu andoziva ndopfeka machira aya ndovandakapfeka handi mukona ndikuda dhokta vataura kuti ndiri feki handi mukona munhu ataura nemimeli handimuzive ndakuudzai SIS MELLY kuti pane munhu ari kundifonera handisi kunyara vanhu but ndauda kutaridza vanhu mapowers handinavo right kai ndivadrope ndivadzose futi ndikunga netoki yavo iri kunetsa inhangu guys nyaya dzenyu guys ini nyaya dzenyu idzi guys mene ini ndofona sei kuvidhio yacho ndiyo aiwa kavidhio ndofona sei right havachabati foni ndofunga kuda foni yavo yapera battery or something havachabati foni guys indiregai ndinonamata guys time yangu yekunamata yachaya ndiri palive na12 chiregai ndinde kunozvinamatira ndonamata ndiwane kudi kuvata vedway asi chandongosindandanovata vedway idzo nyaya dzekutukana idzi vasikana ngatitei dzishoma asikana nyaya dzekutuka vanhu vatisingazivi vanhu vatisinei navo ngatitei zvishoma asikana this is getting out of hand really it's getting out of hand nyaya dzekutukana idzo dzidzi nekungodini kutora vana mai vevanhu muchituka muchidi hazvibetseri bheta kana muchifunga kuti manhingirira wakatsamuswa nemunhu kaenda kune munhu munotaurirana just go kuinbox munotaurirana anomaona endai munotaurirana kumainbox endera munhu kuinbox chamwari ka inini wakandiporonga pakati makomana munozati sori inodzora mwoyo sei anti mazviona endai kumanhingirikiri kumainbox munotaurirana nyaya dzakungodhishingura kwedoe kuchingodidi hameno handiziva kungotaurawo chera wakutya kuchera musoni ndanonamata unotya chikurara sei ndanonamata so guys inda kuenda time yangu yemaprayers yadaika kudhara gai ndinonamata zvinhu zvakadai ndizvoti kana uchinge wateerera nenzeve dzako waita zvinhu zvakadai so you need to go and make ndichinoita dzimwe 30 minutes to 1 hour ndichinamata handiti maona ininiwo zvangu kuti I don't want handidiwa hangu kuti because remember pandatombofidhawo mwana chera iripo ndatombofidhawo zvinhu zvanga zvichitaurika apa zvisinei neni saka you need to go and wash away all that
Mona, Murufara page. Anzin's omba, what, ameno, omba something. So, guys, in the end, don't forget to pray, guys. But don't take it lightly, guys. My ghost and this kuti she cannot kudi. I've got nothing against you. Not to come later, same not in but. Even it's not necessary though. Nyaya dziriko kumastreet zvisho nyaya dzinoitika mastreet kana ndapara moro drama aiwa kamunekodzere kuti munyatsotaura chaizvo zvamunoda because ndindaudza drama racho pafacebook. But sometimes kungonotsvagawo munhu wamusingazivi mungonotokonyana nemunhu kuti mungowana kutuka munhu because you hate somebody. I don't think it's proper, really truly speaking. I don't think it's proper. Kungonotsvaga munhu kuti muwane kutuka munhu muwane kudii munhu asina inangwa. I don't have a problem with you ghost account, really I don't. Handika but munhu nyaya yakaitwa akabuda pachena munhu aita madrama ake idzu munototora obvious because chauya pajekerereka. But zvokuti munhu ana kana chakanganisana chakuita kana chaadi kana ana kana chi munotsvaga kana nepicha yemunhu kuti muwane kungoita body shaming nekutuka zvimwe zvona. I don't know but chandinoziva guys ndechekudai. So one day is what it might take years. It might take years, but one day gavaroda mumbura musungo mufunge. One day is one day. Akuna kachisingaperi. Ungangota mbiri yekunza iri rinotuka ghost iri but one day muchazoona mashoko ndokudza is that's true. Ndokupikira kudai. Saka ngatingodzidzai kungoti chi sometimes ingoitawo vamwe mandizivi Chete zvino social media ungaita headmaster social media ngotarisawo wose zvakadaro but one day. And don't take those ears. They will protect you. I'm going to pray straight. I'm going to pray straight 30 minutes of prayer because 12 o'clock time kunamata. Anjika ndanga ndaka ndiri panapa. Saka ndakwenda manje kunoti ndino zvikafiridza nekunamata kuti Mwari ndidi kuchengeta chigumba ndidi kuchengeta vavengi mumwoyo mangu. Inangu handidi. Vavengi vangu nditovanamata kuti Mwari vaitirewo zvakanaka. Zvese zvanoita revenge isi yangu ndeyenyu. Andina hangu basa navo zvangu inini handina kana pressure navo. Vanhu votochera vakatouya vachikomenda vachiseka mucho ndaitozoti ndaituka vakawanda nouya vamunoona hobo vanotoya vachikomenda pandotoseka ndichitokomenda navo tichitofara tichito handa pressure nazvo. Kana vapedza vodzokera munondituka kana vaya panotoseka pandimbozvitora hangu serious zvokudaro handimaona. But hamuzozivi pamunozosvika muchiita mumwe munhu munozoitira mumwe munhu upi handimaona. Chete akamira sei akadini hanzi ghost riri safe pauri yapa. Tendai I don't think so. Alright guys, indakuenda anditika marara bo. Take care of yourselves guys. Love you all. Tosangana zvedu svika muchinoteera time anditika tokudai mese. We love you all guys. I love you all even everyone.